Baba, tinokutendai neshoko ranhasi ramakavimbika kuti muchatipa sekurayira kwenyu uye sekupikira kwenyu. Tinokutendai the liberty that you have delivered unto us, the liberty that enables us to live and conduct ourselves as unto sons in your courtyard. We celebrate this gospel and we acknowledge the great works that we accomplished on the cross for this salvation. Thank you, Jesus. Amen. Ndinoda kuti nditaure shoko raMwari sekurayira kwaro iro shoko racho, asi ndinoda zvakare kuti murangarire kuti vhangeri ihondo chimurenga, achina Jesu haana kuvanza paakataura nezvevhangeri kuti richaparidzwa riri a war. Ndokusaka Jesu akataura paMatthew chapter 10, ndoda kuverenga vhesi iyoyo, akataura kuti vhangeri ihondo, zvekuti ukajoina vhangeri usingakuudzwa kuti ihondo, rimwe zuva uchanetseka, warohwa, svikokunetsa kuti kundarohwa sei ndaa ndichiparidza. Ndapanoparidzwa panomukirwa vari kuparidza vacho, zvinofanira kutoitika. Matthew chapter 10, Jesu wakanga achituma vadzidzi vake kunoparidza mumaguta aIsraeri. Saka anoti iye paverse 34, think not that I am come to send peace on earth. I am not come to send peace, but a sword. For I am come to set a man at variance against his father, and the daughter against her mother, and the daughter-in-law against her mother-in-law, and a man's enemies shall be they of his own house. He that loveth the father or mother more than me is not worthy of me, and he that loveth the son or daughter more than me is not worthy of me. Verse 22, anoti iye, and you shall be hated of all men for my name's sake, but he that endureth to the end shall be saved. Muchavengwa nevanhu vese nekuda kwezita rangu. Iyi imharidzo yakataurwa naJesu, zvekuti tikakuona uchiti wakatumwa naJesu vanhu vese vachikuda, even tisati tanzwa kuti unoparidza kuti, inenge ichitori saini yekuti wakatumwa nemumwe Jesu, kwete uyu akanyoresa mavhesi aya. Azviti kunze kwekunge iwe uchiti Jesu ainyepa kana kuti aitamba, ndiri kunzika, kunze kwekunge uchiti Jesu aita sei, ainyepa kana kuti aitamba, akazvitaura zvakare pabhuku yaJohn chapter 15 zvekuvengwa kwaizoitwa chechi yake nevanhu venyika vasingatende. Jesu akataura kuti hamusi kuzofamba zvakanaka mukuparidza kwenyu, muchagumbuka, muchavhiringwa, muchakuvadzwa navanhu, asi munofanira henyu kuti musimbe, nekuti ndizvo zvamakarayirwa kuti mugofamba mazviri. Anoti iye pavhesi ya 18 John chapter 15, if the world hate you, you know that it hated me before it hated you. If ye were of the world would love his own. But because you are not of the world, but I have chosen you out of the world, therefore the world hateth you. Saka, this is a consistent position concerning
the relationship between the saints and the world. The saints and the world. Vakaponeswa nevanorarama munyika igere vasingatende. Vakaponeswa vanofanira kuvengwa nenyika. Avafanire kudiwa kana kugamuchirwa kana kupupurirwa zvakanaka. Hatina rekodhi iyoyo. Vakomana vachifamba, Pauro anonzi achisvika pa Athens mu Greece. Achingosvika so dakutonzwa kuti vakamuti kudii Pauro apinda mu Greece. Ha, asataura zvakadaro. Verse 16 Acts 17. And while Paul waited for them at Athens, his spirit was stirred in him when he saw the city wholly given to idolatry. Therefore disputed he in the synagogue with the Jews and with the devout persons, and in the market daily with them that met with him. Then certain philosophers of the Epicureans and the Stoics encountered him, and some said, What would this babbler say? Others, some, he seemeth to be a setter forth of strange gods, because he preached unto them Jesus and the resurrection. Saka shokorati Paulo achisvika pa Athens akapinda musinagogi. Manga musina zvidhakwa nevaya vamunoti ava ndo vasinganamati. Maive nevaJudha vaikakavara nemurayiro. Ndokubva zvanzi akakakavadzana navo stereki maJudha musinagogi. Havana kutenda zvaaiparidza kusvikira vakanga vanzi mafilosofa vanoziva fundo yenyika. Vakazoti ko mupotomoki uyu angatiudza kuti vaitaura mupostori kuti mupotomoki ebhabhula anobvocha. Asi vakanga vasiri vanhu vakabata midzanga yembanje, vaitove vashumiri, vaitozvitiwo tiri vaJesu, asi vaiti kune waJesu mupotomoki. Asi Bhaibheri rinotoonesa pachena kuti ivo ndo vaitove vapotomoki, asi vaiti kuna Pauro mupotomoki. Saka ndo zvakaita vhangeri rinofanira kuparidzwa richinzwarwo, vanhu vachimukira vhangeri so vachiuya vachiti takatumwa naJesu, asi vachipesana nevhangeri yaJesu wacho wavari kuti vakatumwa naye. Ukavaverengera magwaro, havadaire magwaro awaverenga, vanoti unogerwa zvakanaka mumusoro. They will divert from the subject of the doctrine, and they will try to find something personal to talk about you, to vilify the preacher so as to discredit him. They seek credit in morals and not in the true gospel. But that is not the manner of the gospel. Indakamira panapa ndinoda kuti tishumire uchinyatsoziva pandakamira pamusoro pevhangeri. Uye kana uchida kuchallenge vhangeri yangu unobvumidzwa. Ndo chinhu chatinotenda kuti vhangeri inofanira kuchallengewa inside out. Unofanira bedzi kuichallenge wakabata magwaro, makaparidza nhema iyi vhesi inotaura zvakati. Kana wadaro wakanaka, hauna problem. Chakaipa ndechekuti kuti hakuna zvakadaro, kune iwo hapana. Kuti manje tikataura here nemunhu akadaro. Murume abuda muno manga achiparidza rudo, akati kana vanhu vasina rudo havasi vaJesu. Jesu akati vakaona muine rudo pakati penyu vachaziva kuti muri vangu. Chaasina kunzwisisa ndechekuti Jesu anga asinganyorere vanhu vese, ainyorera vake. Vhesi iyoyo haiverengerwe iye nekuti akarasika. Inofanira kuverengerwa vanotenda vhangeri yechokwadi. Ndo vaiudzwa kunzi kana mukaonekwa muine rudo pakati penyu, vasingatende vachaziva kuti imimi muri vanhu vangu. Saka vhangeri yaitaurirwa vanotenda kuti ngavadanane pachezvavo
asi kana vachirelata nenyika, nyika ndo yakanzi ichavavenga. Ivo havana kunzivenga inyika, ewa. Nekuti kana vachiparidzira nyika, that is the highest level that they can love the world by. Because if you love somebody, your love must have an end game of eternal life. If your love does not bring forth eternal life, it is a fake love. That's why the Bible says, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him should not perish, but have eternal life. Mwari paakada nyika ana kutumira mapakiti eshuga nemabhaa esipo, akapa vanhu Jesu kuti vanhu vaone upenyu husingaperi, zvikatonzi kuti ani kana ani anotenda arege kufa asi awane upenyu husingaperi. Hapana kunzi ani kana ani anotenda arege kufa asina kuroorwa asi awanewo chidhara chake. Hapana kunzwaro. Saka harisiriro vhangeri rekuparidzira vanhu kuti roorwai, harisiriro. Saka isu hatitende vhangeri kana munhu achiparidza vhangeri yakatsauka, uye hatirege isina kuchallenjwa. Tinoichallenge masikati machena, ende chekundiita hapana. Ndakatumwa naJesu. Tandiri kutotaura izvi, hakuna chokwadi chinopfuura chandiri kutaura izvi. Rudo hakusi kusekerera munhu wese. Ukatoona munhu akarasika ukamuteregera kurasika, watomuitira rudo. Tauri kumubvisa munzira inomupa kuparadzwa, uchimudzosa kuupenyu. Sisi vako kana vachiita upfambi, hauvasekereri uchivati ndiri kuvaitira rudo. Sisi munofa nezvamuri kuita. Tendeukai, mabasa amuri kuita haana kunaka. Ndiwe munhu anotori nerudo rwechokwadi kupfuura vari kutsvagira sisi vako zvikomba vachibuda nepawindo kunoita unzenza manheru. Saka vanhu vanofunga kuti rudo runodifainwa kana ivo vati mukandiitira chakati mandiitira rudo, asi mukasandiitira chakati hamuna rudo. Iwo unoruziva rudo wakarwuziva riini kweyo? Rudo rwakataurwa naMwari akatobudza vanhu kuti kana maakutsvaga rudo, tsvagai Jesu, ndiye the manifestation of God's love. Saka hana vhangeri murume abva panapa, ingano dzaanga achikuudzai. Munogona here kudziteerera henyu? Even pamba chaipo nguva yengano iripo. Sambofa hako wakafunga kuti ukandipa motikari kana mari ndinoti une rudo. Ndotanga ndanzwa kuti wakanzwa here vhangeri yandinoparidza ukati kudii nayo. Ezvimanhero anondoda kutonofonera mumwe munhu ari kunze kwenyika kuti ninga akada kukupa mari yekuuya kuZimbabwe kuno umuti zvakanzi hatichada, nekuti arida kutitumira mari asi achiramba shoko ratikuparidza. Toda kutomuti gara nemari yako. Izvezvi manhero ano, I am going to do that. We are not desperate zvekuda mari tichitora mari kuvanhu vasingatendi. Hazviti. We are not desperate for money. Mari hachisi chinhu chakakosha stereki. Izvezvi manhero ano ndatofonera munhu ari kuEurope kuti ninga akati ada kukupa mari utitumire, mutaurire kuti hazvichaita. Idya mari yako kusvikira watenda vhangeri, wouya woponeswa, nekuti haasi kutenda shoko. Saka hatitore mari kuvanhu vakadaro. We are not that desperate. Kana usingazvitenderega hako, but ndakamira panapa, I have turned down several offers dzevanhu vanova vachida kukutengerai zvakati. PA system chaiyo takaiofwa ne a very prominent business person ari muZimbabwe muno, muHarare muno. Tikatoatenda mameeting maviri, akanga atonditi chiendai munotsvaga maquotations. Ndikazomuti kwete, imbotanga watenda shoko. Kana usingade kutenda, gara nePA system yako. Chauri kunyatsotsvaga chii chekutenga PA system ichashandiswa kuparidza shoko rausingatendi? What is your interest? Keep your money, I keep the gospel. I have done that with pride. Ipapo tati story na PA system yekuchechi taitohaya, takapfuurira mberi tichihaya, taita turn down an offer. Yes,
Right. Pane vhesi yandira kugoverana nemi yandinotenda kuti mukainzwa muchabatsirwa pakutenda kwenyu mushoko raMwari. Mwari ngaakuitire zvakanaka ugogona kuwana nzeve dzekuteerera shoko raMwari. Kana ukasadaro uchapinda dambudziko guru. Mumwe akandibvunza akati ari pana ari kuti ndiri kuparidza chokwadi, ari pana ari kuti ndiri kuparidza chokwadi, ndichaziva sei shoko rechokwadi? Ndikati mubvunzo wawabvunza uyu wakafanana nechingwa, kuti munhu anenge aita akapinda mushopuso oti Proton iri kuti ndini chingwa chinonaka, Lobos iri kuti ndini chingwa chinonaka, Bekazini iri kuti ndini chingwa chinonaka, saka ndotenga chipi? Kutanga rini chingwa chichibvumidzwa kuzvipupurira kuti ndini ndinonaka? Wapinda sei okay usati waziva kuti wapinda kuzotenga chingwa cherudzi? Isu tinofunga kuti kana uchipinda mushopu unenge wakatoplana kuti ndichatenga Bekazini. Uri kuti waona zvingwa ndopo wawo kuti chinonaka ndechipi, chinonaka ndechipi? Icho chingwa chakuti ndini? Ida uchirasika iwe. Usati watonzwa shoko raMwari unofanira kungoitoziva kuti shoko raMwari chii. Kana kuti paunorinzwa Mwari anobva atokuudza kuti iri ndore chokwadi. Ndo zvazvinoita. Iwewe pache zvako hauna software yekuvheta shoko raMwari nekuti hautorizive. But kana Mwari kuda kukuponesa ukarinzwa rechokwadi unonzwa mukati mako richipupurirwa kumweya manje kwete mubrain mako. This is the true gospel. Unoriona zvakare kutwasanuka kwaro vhangeri rinotwasuka kuti twasa richinongedza vanhu kuna Kristu kudai so risina mano ekuti dai mazoita zvakati vanhingi vazowana zvakati kwete. Genesis chapter 3 from verse 1. Now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God had made. And he said unto the woman, Yea, hath God said, Ye shall not eat of every tree of the garden. And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God hath said, You shall not eat of it, neither shall you touch it, lest you die. And the serpent said unto the woman, You shall not surely die. For God doth know that in the day you eat thereof, then your eyes shall be opened, and you shall be as gods, knowing good and evil. And when the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, and a tree to be desired to make one wise, she took of the fruit thereof, and did eat, and gave also unto her husband with her, and he did eat. And the eyes of them both were opened, and they knew that they were naked. And they sewed fig leaves together, and made themselves aprons. Saka ndichakumbira kuti muverenge zvakare verse 6 ndo yatinoti gozospenda more time nayo. Verse 6 mopedzisa zveine verse 7. Genesis chapter 3 verse 6 ne verse 7. Zvino mukadzi wakati achiona kuti muti wakanaka kudyiwa, akaona kuti muti wanga wakanaka kudyiwa, uye kuti unofadza meso, uye kuti ukatarisa zvanga zviri pamuti so meso ako aifadzwa, uye kuti muti unodikanwa kungwadza munhu, uye kuti ukaudya waibva wangwara, akatora michero yawo, akatora muchero yawo muti iwoyu ndokubva Eva adya, akapawo murume wake, ndokubva apawo murume wake, akadya naye, ndokubva Adamu adyawo. Ipapo meso avo ivo vaviri akavhurwa, akasvinudzwa, vakaita sei? vakaziva kuti havana kusimira, ndokubva vaona kuti hatina kupfeka, vakasonanidza mashizha omuonde, ndokubva muonde wapinda traburu, vakazviitira ndokubva watorerwa mashizha awo. Pabavhurwa David Whitehead
yekupfeka mbatya dzamashizha emaonde. Now yatinoda kudzidza nezvayo inhau yekudya. Haleluya. Saka nhasi ndichada kuparidza vhangeri rinonzi kudya nedumbu. Kudya, kutsenga, kurikita, kutsagada, kugera. Vhangeri iri pamusoro pekudya. Mwari wakanga achiparidza nhau yemwanakomana wake, ndiyo yaakagara achida kuti aiparidze. Mwari haana kumbochinja vhangeri kubva nyika ino ichivambwa, haana kumboparidza zvimwe zvinhu, akaparidza zvemwanakomana wake, zvekuti tikatadza kuziva ipapo tichataura zvimwe zvinhu tikarasika. Romans 1:1. Mwari achiparidzwa uye Mwari achiparidza, haana kumbochinja vhangeri. Yakaramba iri vhangeri yaJesu. Mugadheni reEden hamuna chimwe chakaitika, makaparidzwa vhangeri yaJesu Kristu. Ndoyo yandoda kuti ndikuratidze masikati ano anenge manheru. Yes. Paulo muranda wa Kristu Jesu wakadanwa kuti ave muapostora. Ndokubva anzi wakadanwa kuti ave muapostora akatsaurirwa ivhangeri yaMwari. Wakatsaurwa ivhangeri yaMwari. Vhangeri ndeyani? Vhangeri ndeyani? Akatsaurirwa ivhangeri yani Paulo? Akatsaurirwa ivhangeri yaMwari. Mwari akaipikira kare navaprofita. Yaakapikira kare navaprofita vake mumagwaro matsvene. Saka Mwari ndiye akapromisa. Rechirungu rinoti the gospel of God which he has promised aforetime by the prophets. Vhangeri yaMwari yakaporomiswa kare. Mwari achishandisa vaprofita aiporomisa vhangeri yake. Inotaura nezveivhangeri yake zvomwanakomana wake. Zvikanzi vhangeri yaMwari inotaura zvemwanakomana wake. Ndo vhangeri yani. Kana mazonzwa imwe iri kutaura zvePrado, iyo haisi yaMwari. YaMwari yakataurwa pachena kuti inotaura zvemwanakomana waMwari. Amen. Saka haichanetsa kana muri munoitsvaga. Inoudza vanhu zvaJesu, haitaurire vanhu zve2 in 1 kana zvezviuta. Haisi vhangeri yaMwari iyo. Ona yenyu kuti tinoparidza vhangeri yaMwari, but tikaiteerera so toti kuinga dhiski ratopera kuparidzwa, hapana chemwanakomana kaapa chiri kutaurwa. Vanhu vari kubva pachechi vakazadza peji nekunyora manonziso, ticharorwa, tozotyaira, tichabika matapiri, tozonotenga kuDubai. Ndo vhangeri yacho iyoyi. Aiwa, garai pasi bamudiki. Aiwa, garai pasi. Aiwa, ibomborera Jesu maoko. Garai pasi. Ukaona muchiparidza muchidaro, garai pasi. 26, 22 dzaMateo. Inzwa vhangeri richidifainwa nevanoriziva. Yes. Ini ndini mumwe wevanhu vaita rombo rakanaka munyika yeZimbabwe. Hakuna mwedzi unopfuura pasina aratidzwa dheti rekufa kwangu. Yasha idzodzo. Ndasanyora zvakadaro. Ma-first days ndaitoburonana kuti hai saka tiunotofa kaini. Haiwa izvo zvatiti vanhu. Izvo zvindakutoti kumwedzi unowakupera hapana ambo zvitaura sei. Dheti rangu riri kuonekwa straight rekuenda. Ukaenda paYouTube pane mumwe anonzi Howard Nyoni ari kuUK. Ane vhidhiyo yaakarekodha akaisa panheru nezuro paYouTube, akanyora kuti Apostle Chiwenga deception. Ari kuparidza achiti ini ndakaparidza nhema dzekuti Pauro akatendera
akarayira Timoti kuti anwe doro nekuda kwemudumbu make. Ichokwadi ndakadaro, uye kuti ichokwadi kuti Pauro akadaro, kuti Timoti ngaanwe tudoro nekuda kwemudumbu make. Akadaro Pauro. Apandomboda kana zvinhu zvemweya kana zvekukana kudzungudza kana kutaura ndimi. Bhaibheri mune nyaya dzedoro, asi handina kuti vanhu ngavanwe doro. Ayo ndaitotaura kuti mudumbu maTimoti makazosaka Pauro arayire Timoti kuti anwe katoti kedoro. Iverengei 5:23 dzaTimoti wekutanga. Kana ndadaro ndichazokuberekera futi mavhesi anonwiwa doro mubhaibheri. Bhaibheri vanhu vaMwari vakambonwa doro. Kana usingazvizive, chitora peni wonyora pasi mavhesi, wonovherifaya futi waakumba. Doro chairo Mwari akatombotuma vanhu kuti varinwe. Mwari wokumusoro kudenga akamborayira vanhu kuti vanwe doro pane imwe nguva mubhaibheri. Kana usingaizive vhesi iyoyo, mira ingobata peni nebepa ndokupa izvezvi. Tida kutanga tamboverenga vhesi inotaurwa naPauro achirayira Timoti kuti anwe tudoro. Yes. Usaramba uchingonwa mvura bedzi. Haikona kunyanya kunwa mvura Timoti, asi unwe waini shoma. Unwe waini mbichana nokuda kwemudumbu mako noutera hwako huzhinji. Nekuda kwemudumbu mako nekuda kwokurwara kwako kuzhinji. Saka Howard Nyoni muvhidhiyo yaakarekodha aita haisi doro, grape juice. Only a fool can make that argument. And not only a fool, a stereotype fool who needs psycho evaluation. Those are akaita. Pauro dayanga iri grape juice aimbotaura kuti ngaiite shoma. Kana we grade 4 anozvifungawo izvo. Aimboti nwa mazoe mashoma. Achitombofungwa nemunhu arire dzakakwana. Ukatoona uchita nharo dzakadaro, uda kutonoongororwa pfungwa. Hamuna izwi riri kuti bhiya mubhaibheri, mune izwi rekuti wine. Pane panotaurwa waini pachirehwa grape juice, kozorehwa doro chairo bhiya. Nekuti 60 or 70% yemawines anogadzirwa nemagrapes akasvinwa. Magrapes akangoviriswa bedzi anodhaka. Saka izvezvi zvida kukupa mavhesi acho futi. Ndichakupa mavhesi anotaurwa doro richishandisirwa izwi rekuti wine. Ndozokupa mavhesi anorayirwa naMwari kuti vanhu vanwe doro kuOld Testament. Mwari chaiye kudenga akambotuma vanhu kudhakwa. Kana ukandivenga sei ndinayo vhesi, hauna zvaunondiita. Saka iyi ivhesi yaPauro achiudza Timoti kuti usanyanye mvura, inwa waini shoma nekuda kwemudumbu mako nekurwara kwako. Waini yatingagone kuti maspirits, ma-alcoholic spirits, ma-alcoholic wines anodhaka. Ukastata history yama-medieval kingdoms in the biblical times, wine kana kuti doro ranga riri as part of medicine. Hakuna physician aishaya wine mubhegi rake rekurapa. Wine yairapa ma-ulcers nama-acids, yairapa ma-inflammations, yairapa zvakare maronda. Ukatoita ronda kana kugumburwa pakadirwa waini ipapo, ronda raikurumidza kupora. Izvezvi zvandiri kutaura izvo hazvidi bhaibheri, unogona kutozvirisechawo. Pauro aitoudza Timoti kuti anwe tudoro tushoma, arege kuzonwa twakawanda. Pauro chaisaka ataure nhamba uwandu hwetudoro twacho, tuwaini twacho, kuziva zvinoitika tukawanda.
Hakuna munhu anombonyorera munhu tsamba kuti ni wamaheu mashoma kunyepa. Only a fool will make that assumption. Hallelujah. Saka ndiri pano ndiri kubvuma kuti ndakadaro kuti Pauro akarayira Timothy kunwa tudoro mubhaibheri zvirimo. Usambofa wakafunga kuti unganamate kupfuura Mwari wacho akatara nyaya dzekunamata. Haumbonamata kusvika ipapo. Ungangozotwa hako but achikuita hapana. Vhangeri riri pachena, toda kukupa mavhesi. Saka imboende pa 1 Timothy chapter 3 tinzwe kuti nekuti iye anga achiti pese pakanyorwa kunzi waini mubhaibheri pairehwa grape juice. Akomana. Because unofanira kunzwisisa level yako yekuziva bhaibheri nemagwaro. At his level he cannot correct me as concerning the gospel. If you want to criticize a message, you must know more than zvoda ku criticize, or at least to know the average. In the verse 1, 1 Timothy chapter 3 verse 1, inzwa nyaya yewaini yaari kuti grape juice iri kurehwa. Yes. Ishoko razvokwadi. Ishoko rekuti rokuti kana munhu achitsvaka basa roubhishopu unoda basa rakanaka, anenge achida basa rakanaka. Naizvozvo bhishopu unofanira kuva munhu usina chaangapomerwa, murume womukadzi mumwe chete, wakangwara, akangwara, wakachenjera, unomugariro wakafanira, anogara zvakanaka, unoitira vaeni rudo, anogamuchira vaenzi, unoziva kudzidzisa, anodzidzisa zvakanaka shoko raMwari, usingadi waini, asingade waini, usingarwi, asingarovani navanhu, asi munyoro, anenge ari munyoro, usine gakava, mazvita. Saka tikabvisa wedhi rekuti waini ipapa toisa rekuti grape juice inobuda here vhesi. Omberera Jesu maoko. Mutariri anofanira kunge ari munhu asingade grape juice. Azviita handiti 5:18 dzava Efeso. Apa tichiri kungoona bedzi kuti izwi rekuti waini rinoreva doro mubhaibheri. Hatisati taona parinonzi ngarinwiwe. Mwari akatobhoraira Israeri kuti anwe doro. Mwari chaiwo kumusoro kudenga akatombotuma Israeri kuti adhakwe. Yes. Regai kubatwa newaini. Musanwe waini. Nokuti ndipo pane kusazvidzora. Hamuzogona kuzvidzora. Yes. Asi muzadzwe nomweya. Zadzwai nomweya. Tobvisa here izwi redoro ipapo toisa mazowe. Musanwe mazowe. Hamuzogona kuzvidzora. Zvinoita. Omberera Kristu. Saka tiri kuona kuti zvechokwadi waini yairehwa ndedoro. Ana ukazvivenga ka ichokwadi ka. Endai pa Proverbs chapter 20 verse 1. Waini mudadi. Waini mudadi. Doro mpopoti. Doro mpopoti. Ani nani unobatwa nazvo. Anobatwa nazvo. Haana kuchenjera. Haana kuchenjera. Chibvisai waini ipapo muise mazowe. Mazowe mudadi. Pedzesai. Doro mpopoti. Doro mpopoti. Ani nani unobatwa nazvo. Anobatwa nemazowe. Haana kuchenjera. Haana kuchenjera. 31 verse 6 ya Proverbs. Yes. Ipapo uda kuparara doro.
verengai zvakanaka. Ipai woda kuparara doro. Ipai unoda kuparara doro. Nono mwa unorwadza waini. Ipai ane stress waini. Nganwe akanganwe urombo hwake. Obva akanganwa nhamo dzake, anwa mazowe. Arege kucharangarira kutambudzika kwake. Akanwa mazowe so kana grape juice okanganwa kutambudzika kwake. Zvinobuda. Azvikuti. Saka ndopanjiri kuti murume mukuru ane mhuri anoramba kuti doro rairehwa. Usati waisa kamera pamberi pako apo. Orekoda so. Uchiburitsa stupidity yako kuti nyika yese ione. Unongo uchimhanyirepi dai akaisa verify scriptures by substitution. Ndo zviri easy. Ukaona waona yaunongoiti chizaruko. Usati wamhanya nazvo. Imbobvisa mazwi ari mubhaibheri woisa chizaruko ipapo. Ukaona zvaramba achizi kuvhengedzera imbomira. Genesis chapter 9 verse 20. Pakanwiwa doro ipapo na Noah. Amene kuti anopaita sei murume anonzi Howard Nyoni. Yes. Noah wakatanga kuva murimi. After abuda mungarava Noah akatanga kuva murimi. Akarima munda womuzambiringa. Ndokubva arima garden remagrapes. Akanwa waini. Ndokubva anwa waini. Akabatwa. Ndokubva adhakwa. Akazvifukura mutende rake. Ndokubva abvisa nguo nekuvharwa. Akaisa mavhiri mudenga negrape juice. Noah akanwa mazowa akadhakwa. Yes. Zvino baba vake nani vakaona kusasimira kwa baba vake akasazivisa vakuru vake vaviri. Ipapo Shemu naJafeti vakatora nguo vakaisa pamafudzi avo. Mazvita tiri kutoona kuti vana vaNoa vakatozoya kuzovhara mundaranga akashama achitonzi nebhaibheri akanga adhakwa. Haana kunwa akangodza anwa akadhakwa akakurura nguo Noa. Zvino mubvunzo wangu manje kuvanhu vanenge vachita nharo dzakadaro, Mwari haana kubvira, Mwari akavenga doro. Ini anoti Mwari anoda doro. Uye handamboti vanhu inwai doro. Ndakangotaura bedzi kuti Timoti aitonwa tudoro tushoma nekuda kwemudumbu make. Ndo yaive medicine yamazuva iwayo. Zvoti murume uyu ndofunga anorwara nekuti haazive kuti mishonga yese yechikosoro inonwiwa pasi pezuva ine doro. Iwo masikatano aya tiri kuparidzana. Mishonga yese yechikosoro kusanganisira telamiti inopuwa mwana mucheche inodhaka. Ngatishiendai kuvhesi inorayirwa Israeri naMwari kunwa doro. Zandikaishayaka ndikaishaya ndopinda tiraburi isikaite mavhurira makaita maziso parapa. Ndikaishaya vhesi ndikaishaya ndichamanya zvisingaite parapa. Ina handinwe doro, handisi chidhakwa, uye handina kubhoti vanhu ngavanwe doro. Taikoparidza kuti zvakaitika namazuva iwayo. Mazuva ano mishonga iriko inorapa mudumbu. Saka haugoni kuoneka uine kagubhu kedoro uchiti ndiri kuitira mudumbu mangu saTimoti. Iwe hausi Timoti wewe. Takatozvitsanangura musi wandakaparidza nyau iyoyo. Zvekuti ukanyatsodzidza vhangeri zvakanaka wakadzikama, ukanyatsodzidza vhangeri usina pressure, uchaona kuti munhu akanwa kapu yechateu achitenda ukanga wasimba pavhangeri, he doesn't become a sinner. Ayo, ndichakupuruvhira. Kana uri pano ndokupuruvhira. Handisi kuti ndeye munonwa. Asi ndoda kuti urege kuita inonzi religious extremism.
yekufunga kuti you can justify yourself by stopping to drink beer. No. Chakuvhurira mavhesi achakushamisa manheru ano aripo. Mavhesi andinawo, that's right, asi nawo. But ndichatanga ndaverengesa inorayirwa Israeri, rudzi rutsvene rwaMwari, the holy nation, to drink beer. Ipapo hapana kumbonzi wine, pakatotaurwa doro. Muchaiwa chaiwo Israeri aitoutenderwa ari rudzi rwaMwari rutsvene. 14:22 dzaDeuteronomy. Bata vhesi iyoyo uzoiverengawo pamwe indaitadza. Kana ukaona ndatadza kuiverenga, uya unditi maitadza. Maiki iripo, toda kuiverenga zvinyoronyoro tese tichinzwa. Vhesi yakatumwa Israeri kuti kana achida kunwa doro ngaanwe pamberi paMwari. Haana kunzi anonwira mukona, akatonzi ngaanwe pamberi paMwari. Verengai Deuteronomy 14:22. Utsaure zvakanaka zvegumi zvezvibereko zvose. Kana maakunza ndoya ndaitika vese vanobvisa chegumi, dai maverengawo kai. Iya yakanaka iyi kana mukada kubvisa chegumi moiteedzera. Tsaura zvakanaka, tangidzai. Utsaure zvakanaka zvegumi zvezvibereko zvose zvembeu dzako. Chegumi hachina kumbobvira chakabviswa iri mari. Chegumi chakanga chiri mumipanda mitatu: zvipfuwo, zvirimwa nemichero yemiti. Zvipfuwo, zvirimwa nemichero yemiti, tangidzai. Ava vari kuisa chegumi muenvelope ava vanotoshamisa Mwari. Makaiona kupi vhesi yaibviswa chegumi chiri mari. Tangidzai. Aiwa, imbomirai. Endai kuLeviticus 27:30. Imbomirai. Endai kuGenesis 14:18. Tiende kwayakatangirwa kwachakabviswa for the first time. Imi munotorerwa mari muchinzi muri kuteedzera baba wenyu Abraham. Toda kuenda pachakabviswa nababa. Tozokubvunza iwe kuti zvauri kubvisa chegumi uchinzi teedzera Abrahama, apo wakapaonawo here apa? Haana kubvisa mari kaAbrahama. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Inzwai. Mwari wokudenga denga ngaakudzwe. Abrahama akasangana naMelkizedeki. Melkizedeki ndiye akasangana naye. Uri kuverenga vhesi 18. Tangere pa17. Ipapo mambo weSodhoma wakabuda kunosongana naye pakudzoka kwake pakuuraya Kidhori Ramoeri namadzimambo akanga anawo pamupata weShavhe. Anzi Kidhori Ramoeri paBhereshona. Anonzi Shedhlaoma ndo zita rake. Saka paBhereshona rati Kidhori Ramoeri. Anonzi chi? Shedhlaoma ndo zita rake. Verenga izvi. Melkizedeki mambo weSalemu akauya nechingwa newaini. Ndokuuya nechingwa newaini. Iye wakanga ari muprista waMwari wokudenga denga. Aive muprista waMwari wokudenga denga. Akamuropafadza akati, Abrahama ngaaropafadzwe naMwari wokudenga denga, muridzi wokudenga napasi. Mwari wokudenga denga ngaakudzwe, wakapa vavengi venyu maoko enyu, akamupa chegumi chezvose. Mazvita iwe uri kunzibvisa chegumi kuti Mwari akuropafadze. Ini ndiri kuti ari kukuparidzira izvozvo imbavha zvokuti kana uchibvisa chegumi izvezvi uri kutobirwa. Munhu wese anotora chegumi pasi pezuva, wedha ane ndebvu dema kana chena, imbavha. Achibviswe chegumi, inzwaka, usapopote, teerera, tangidzai. Verengai vhesi 18.
Melkizedeki mambo weSalemu. Melkizedeki ndi mambo weSalemu. Akauya nechingwa newaini. Akauya nechingwa newaini. Iye wakanga ari muprista wa Mwari. Waive muprista wa Mwari wokudenga denga. Ndavanoti munobvisa musingateedzere murayiro. Bvisai muchiita sei? Muchiteedzera Abrahamu. Da kuti uone kuti mabvisiro uri kuita aya ndiwo here azvakaitwa naAbhu. Akauya nechingwa newaini. Akaita sei? Iye wakanga ari muprista wa Mwari. Tangidzai. Melkizedeki mambo weSalemu. Ndi mambo weSalemu. Akauya nechingwa newaini. Akauya nechingwa newaini. Iye wakanga ari muprista wa Mwari wokudenga denga. Ndo chinhu chekutanga. Number 1, akatora chegumi kuna Abrahamu. Haana kutora chegumi first. Akatanga aburitsa chingwa newaini. Ndokubva anzi akanga ari muprista wa Mwari wekumusoro-soro. Zvekuti ukada kuteedzera Abrahamu hauchapa chiwenga, hazvichaita. Chiwenga haasi muprista wa Mwari wekumusoro-soro. Yes. Saka vanotaiwa mapastors vashumiri vaJesu, saka tisu varanda vemuprista wa Mwari. Uri kuona corruption zvainoita, fraud inoita kuti kana ukaudzwa zvinhu so haufunge. Nekuwasangana nemaconmen. Abrahamu akapa muprista wekumusoro-soro wa Mwari. Iwo uri kupa pasta wemuprista wekumusoro-soro. Zvafanana papi? Chechipiri ndechekuti iwe ndiwe here pasta waKristu wokutanga. Kana mapasta aKristu achibvumidzwa kutora chegumi, chotanga newe here iwe kutorwa iwe. Ha? Aiwa kama akunyarara sei? Dati kana Kristu akarayira mapasta ake kutora chegumi, chinotanga kutorwa nani? Naguti ndiye angatanga kutora chegumi? Guti akanga aripo musi wakaroverwa. Hamuna kunzwa Johana achiti zvakanga zviripo kubva pakutanga. Zvatakaona nemeso edu, nezvatakatarira, nezvatakabata nemaoko edu. Obva ati zveshoko reupenyu. Handiti ana Peter ndo vanoti isu tisu zvapupu zvake takanga tiripo musi waakaroverwa, musi waakakwira goma akapenya, tikaona aina Elia naMozisi, takanga tiripo. Dai Jesu aida kutora chegumi, tingadai takambomuonawo achichitora. Iye Jesu wacho. Tozoona Peter achichitora, toona Pauro achichitora. Zvino cheguma hachisi kutorwa muBhaibheri, chiri kutangana mwazha. Netundebvu twake tuya. Anzi chakarayirwa naMwari. Mungazive Abrahamu kupfuura Pauro imimi? Zvingaite? Handiti muri kunzi muri kuteedzera Abrahamu. Ndati mungazive here Abrahamu imimi kupfuura Pauro? Imi handiti mukuparidzirwa Bhaibheri riri muchirungu. Ana Pauro havana kuriverenga riri muchirungu Bhaibheri. Vairitaura mumutauro waro, vaiparidza vachiverenga the Tanaka Bible riine chiHebheru risati rabatwa navaGiriki zvavazoriita izvi. Vakariparidza riri pure, riri a virgin Bible. Imi muri kutora chegumi, muri mbavha. Dai muchitonyara manheru ano chaiwo machirega, muri kubira vanhu. Shinzwaka tangidzai vhesi 18. Ndamakanzi munobvisa chegumi muchite nhasi da kubatsira. Ndikatoisiya ya Genesis yadasiya. Ndichikubatsira ipapa vira woyo. Haisati bvise chegumi tichiteedzera murayiro, tinobvisa tichiteedzera baba Abraham. Iyo kaiyo munopani kana muchiteedzera baba Abrahamu ka akatopa Melkizedeki ka mushure mekunga apuwa chingwa newaini. Tangidzai. Melkizedeki mambo weSalemu akauya nechingwa newaini. Iye wakanga ari muprista wa Mwari wokudenga denga. Qualification ye akachitora haiite. Fata veRoma havana.
chinotori chinyawo chiri kutambudza Zimbabwe. Father Mukonori, muroyi weRoman Catholic. Masatanista aya verengai bhaibheri. Akamuropafadza akati, ndokubva Merekizedheki aropafadza Abrahamu. Inzwai vadikani, ndopandisiri kuda kuti urasikirwe napo. Merekizedheki akaropafadza Abrahamu akati kudii? Abrahama ngaaropafadzwe naMwari wokudenga denga. Abrahama ngaaropafadzwe naMwari wokudenga denga. Muridzi wokudenga napasi. Ndiye muridzi wokudenga nopasi. Mwari wokudenga ngaakudzwe. Ngaakudzwe Mwari wokudenga. Abrahamu wakapa vavengi venyu maoko enyu. Kwawabva kuhondo kuvavengi vako vaiswa naMwari mumaoko ako. Wabva kuhondo kwaAbhurahamu wakunda kaiwewe. Don't give credit to your army. God delivered your enemies into your hands. Yes. Akamupa chegumi chezvose. Ndokubva Abrahamu apa Merekizedheki chegumi chezvose zvaaive nazvo zvaakanga atora nechisimba kuna madzimambo aakanga anorwa nawo. Now, iwe uri kunzi uri kuverengerwa Malakai uchinzi ndiedzei, ndo zvinotaura Ishe. Apa Mwari anoti kuna James, handidi kuedzwa nemunhu. Iwe uri kumuedza nema-US dollars. Bvunza pasaidi pako kuti unozviziva here kuti Mwari haadi kuedzwa. Aizve mavhesi aripo, rega tikupe pamwe hauizive inonzi naMwari handidi kuita sei zvangu. Tangirai pavhesi 1 James chapter 1. Mwari akati mukandiedza toburana. Asi uri kunzi zvanzi naMwari ndiedzei. Havaraka verengai. James muranda waMwari nowashe Jesu Kristu. James muranda waMwari, muranda zvakare washe Jesu Kristu. Unaita zvinzwa James paridza. Kumarudzi ane 12 akapararira Farai. Uri kunyorera the 12 tribes that are scattered abroad. Yes, taura. Hama dzangu. Uri kuti kudii? Muti mufaro bedzi. Yes. Kana muchiwirwa mimidzo mizhinji. Yes. Muchiziva kuti kuidzwa kwokutenda kwenyu kunobereka kutsungirira. Verse 4. Asi kutsungirira ngakuve nebasa rakakwaniswa. Yes. Kuti mukwane mururame kwazvo. Verse 13. Kana mudzwa ngaarege kuti ndinoidzwa naMwari, nokuti Mwari haangaidzwi nezvakaipa, asi naye amene haangaidzi munhu. Mwari haaedzwe na iye amene haaedze. Asi ati kana muchiedzwa Farai, obva ati kana maedzwa mukaedzwa Farai, ina handiedze munhu. Saka taedzwa nani kuti tigofara, zvikanzi ina handiedzwe nemunhu uye handiedze futi. Handiedzwe handiedze. But pastor ari kuti kana akuda kukubira mari paFM apa anoti zvanzi naMwari prove me. Tichanoibata Malakai uone fraud iri kuitwa paHarare masikati machena, vanhu vachibirwa nevanhu vakafoira chikoro vakangogona bedzi kutaura nying'ambo muzita raJesu vari kutora mari. Kana paine institution iri kuita mari muHarare ichurch. The church is the only rich and lucrative business in our day, but it is because of false representation of the gospel. Yes, saka ibva ikoko hande tinoona kuti taona kuti Abraham akatanga apuwa wine akakomborerwa. Asi uri kunzi ukatobvisa chegumi ndo kuti uite sei ukomborerwe. Abrahamu paakabvisa chegumi akanga asingatsvage kuropafadzwa, akatenge aropafadzwa kare, akatonzi wakaropafadzwa Abrahamu, Mwari wanga ainewe, ndiye aisa vavengi vako mumaoko mako. Ndokubva abvisa chegumi chezvaakanga aluta, zvaakanga atora nechisimba kunana Chedorlaoma naana Tidal, the king of kings, vaakanga aenda kunorwa navo naana Shalmaneser. Hallelujah.
Saka iwe pauri kubvisa chegumi manje uri kubva kunorwa chii? Hondo yawarwa ndeipi iwewe yauri kubvisira chegumi? Warwe here iwewe? Bvunza ari pasaidi pako. Now Abrahama haana kubvisa chegumi chepfuma yake, akabvisa chegumi chezvaakanga aluta, zvaakanga apamba. Kutaura mazwi ekuti kupamba, it's a diplomatic way yekuti kuba. Kupamba kutora nechisimba without authority yemuridzi. You may not like it, but this is the truth. Abraham haana kubvisa chegumi chepfuma yake. Pfuma yake akanga aisiya kumba, akanga aenda kuhondo kunonunura Lot, akabvisa chegumi chezvaakanga apamba. Iwe wapamba chii? Waurayani? Nekuti varidzi vezvinhu zvakabviswa chegumi chazvo naAbraham vakanga vafa. Anachedhela oma. Maria wabvisa chegumi, muridzi wayo mupenyu here? Ndida kukuverengera uone zvakazoitika ku 90%. Nekuti paari kunzi akabvisa 10%, zvinoreva kuti akasara ne90%. Handiti chegumi 10%. Ndauda kukuratidza zvakazoitika ku 90% yezvaakanga abvisa. Akabvisa 10%, kukasara 90%. Akadziita sei? Endai tione pavhesi ya again ndiona tingaibatire papi vhesi iyoyo. Haleluya. Toda kuona kuti zviri kufamba sei. Abrahamu paakabvisa verse 21, paakabvisa chegumi, ko 90% yezvaakanga abvisa zvakaendepi? Yes. Zvino mambo weSodhoma akati kuna Abrahama, ndipewa vanhu, iwe utore hako pfuma. Vanhu vakanga vaine zvimwe zvinhu zvakanga zvatorwa naAbhrahamu vakanga vari vana Bhera naBhesha, madzimambo eSodhomu neGomora. Saka pavakanzwa kuti Abrahama akunda, uri kuuya nemhuri dzavo nevakadzi vavo nevana nepfuma, mambo weSodhoma akati kuna Abraham, ndipe hako vakadzi vedu nevana vedu, pfuma sara nayo. Yes. Abraham akati kuna mambo weSodhoma, Abraham akaenda here kumba ne90% yaakanga asara nayo, abvisa 10%. Ndakasimudzira ruoko rwangu kuna Ishe, ndine chandakapika kuna Mwari, Mwari wokudenga denga. Wakati kudii kuna Mwari? Muridzi wokudenga napasi. Taura. Kuti handingatori rushinda kana rukanda rweshangu. Handina kana chino 1 chandiri kuenda nacho kumba pazvinhu zvese zvandabva nazvo kuhondo. Yes. Kana chinhu chimwe. Yes. Chezvinhu zvenyu. Yes. Kuti murege kuzoti ndini ndakapfumisa Abrahama. Murida kuzofamba muchiti ndimi makapfumisa Abraham. Yes. Ini handidi hangu. Handina chandiri kuda pazvinhu zvese zvandauya nazvo izvi. Asi zvakadyiwa namajaya chete. Kunze kwezvakadyiwa nemajaya tichidzoka takaita mazuva tiriko. Saka nechi nomugove wavanhu vakaenda neni. Ipai vapfana vandakaenda navo ina handachandoda. Saka akabvisa 10%, 90% akaita forfeit to the Sodomites and those that were of Gomorrah. Iwe uri kubvisa 10% wotora 90% woenda naye kumba, onyepa kuti uri kuteedzera Abraham. Inda uchinyepa iwe. 90% yezvinhu zvakabviswa chegumi naAbraham haana kuenda nazvo kumba, akapa vekuSodhomu nekugomora. Saka ndiri kukukanika, ndakada kungokuratidza bedzi kuti chegumi chauri kubirirwa ichi, dai uri mumwe watodya zvako mari yako, ukutongozvinetsawo zvako, uchangonotsva still wabvisa chegumi. Kozi vhangeri hautende, ukatenda vhangeri haubvise chegumi. Right. Chiverenga ikaimi Leviticus 27 verse 30. Tanga chida kuti tiverenge vhesi iya inorayirwa Israeri kuti anomwe doro, tichaiverenga. Tazorasika zvedu tikapinda muchegumi. Tuna kungoonesana nevari kunyepa kuti vanobvisa chegumi, kuti hamusi kubvisa chegumi, uye vari kutora chegumi kuti munoda kutobatwa, munoda kutosungwa, munotora macriminals.
ndimi vangu vanhu vasara imimi. Kunzari pasati pakuti wazvidzwa here kuti ndimi vangu vasara imimi. Verengai tinzwe Leviticus 27 verse 30. Tira kuona kuti chegumi chaibviswa chiri chei. Isu tiri kuti chegumi hachina kumbobviswa chiri mari. Saka kana uri pastor weFM kana weZayoja uine vhesi yakabviswa chegumi chiri chemari, uya kumaiku kune vhesi yako. Atimbokurambidza pana atiparidze vhangeri paprivate roparidzwa pajekerere. Tiri kufumura Satani. Kana uchiparidza vhangeri yaSatani dautokufumura. Kana wafumuka chitendeuka. Asi kana uchitenda kuti chegumi chinobviswa nemari, iyo maiki iri papo iyi, uya nemavhesi ako. Kana usinawo mavhesi chinongotirayo kuidefenda chegumi, uya. Paunongo usina kabadambotiraya. Uya kumaiki. Ungazoti ndiri kutora advantage yemaiki. Kana uchida kudefenda kubviswa kwechegumi, iyi maiki uya udefende. Tokupa 5 minutes 300 seconds. Asi usati wauya regai timboverenga kuti chegumi chaibviswa chiri chemari here. Abrahama pataverenga haana kumbobvisa mari, mazvoonawo. Akanga achiuya nepfuma yaakanga auya nayo. Haleluya. Amen. Saka iwe kana uchitaura kuti uri kutedzera Abraham uchibvisa ma-US dollars uri kunyepa. Abraham haana kubvisa chegumi chemari. Even Jacobo paari kunzi akati mukandichengeta ndichanobvisa chegumi, ukaverenga panhoroondo yekushanda kwake akudhimanda mubhadharo kuna sekuru vake Labhani, hapana kumbomenishiniwa kana dola. Aida kubhadharwa nezvipfuwo, akatonzi dzose dzine makwamba mbudzi nemakwai ndo dzako. Jacob haana kubhadharwa nemari naLabhani, akabhadharwa nezvipfuwo. Ndozvaakanga ati mukandichengeta ndichakupai chegumi. Yemari yakazomuka pano paHarara, asi yakatangira nemuItaly muRome, toma yakatangwa nemaroma, ikazotransferwa ikaenda muEngland, ikanopinda muAmerica, yakazobuda muAmerica yava refined. NdaAmerica ndozvainoita, inotora product yoita better, yozokupai yako kuita kunge iri nani. But inyoka yangopfeka zvayo yangopfeka dehwe nyowani rakapendwa, ichingori nyoka nanhasi. Vese ana Mike Madoko, ana Miles Monroe, ana Tudor Bismarck, ana Creflo Dollar, ana Joseph Prince, Laroy vese veve. Ana Pastor Chris na ana Joyce Meyer. Hapana munhu kwaye pese ipa. Laroy. Uchaona kuti nyaya yechegumi inoguma papi. Usaende dakuverengera mavhesi. Dakukuratidza kwainozonosvika. Ichingonzi ndeye kutora mari. Ndakana paine chinhu chiri nyore kutorera vanhu mari nacho chegumi. Vanongoti Malachi 3:8. Munotibira ndozvinotaura Ishe. Isai chegumi. Mubvisirwe hudyi. Muyedzai Mwari akuvhurirei mawindo. Haleluya. Kana muda kutorerwa mari nechegumi munowanzodeedzerwa pastor munyowani. Anoya kuti zvinhu zvenyaya zvifambe dhamu sikubvisa chegumi. Chegumi isecurity around pfuma yako. Mataurira amanu. The conman from Zarabani. Amanu. Kala paina aita mari muZimbabwe nechegumi. Ndimani. Vanhu vakutochejera mazuva ano kuti murume uyu haasi right. Asi havachamukwanisa. Akaita mari zvisingaiti. Chegumi chakabviswa iri mari. Zvegumi zvose zvenyika. Zvegumi zvese zvenyika. Kana zviri zvembeu dzenyika. Mbeu dzemuminda. Kana michero yemiti. Michero yemiti. NdezvaShe. NdezvaIshe. Zvitsvene kuna She. Zvitsvene kuna Ishe. Kana munhu achida kudzikinura chimwe pazvegumi zvake. Kana waita problem yekuti waita mumwe mwedzi yausina kubvisa chegumi, haugone kuzouya nemumwe mwedzi. Ukaita January, February, March, April, May, June usingabvise, July hauye nechegumi chemwedzi iwoyo. Unofanira kuuya nezvegumi zvekubva muna January kusvika muna June. Asi hazvichauya zviri zvegumi.
yakunzi redemption tithing, unenge uchiridhima chegumi. Anouya nechi unofanira kuwedzera kwa chiri cheshanu chacho. Unenge wakusauya nayo iri 10%, inenge ya 1/5, zvichireva kuti inenge yava 20%. Kana waitambira $1,000 ukaita January, February, March, April, May, June usingabvise, dai chaibviswa chiri chemari. July hauye ne100 yechegumi, ndandiyo 10% ye1000. Uye haubvumidze kuuya nema100 ekubva muna January kusvika muna June, haisisiri 10%, yava 20. Saka unokuiti 200 yemuna January, 200 yemuna February, 200 yemuna March, 200 yemuna June, oibatanidza ne100 yemuna July. Woti ndakuda kuridhima chegumi chavo. Zvino unoti unotambira 400, mumwe mwedzi unomboya ne40, anzi chegumi chavo. Mumwe mwedzi unoya ne20, anzi ndoya ndawara. Kuikweri kupitwa pane zvakazoitika pasi. Pastor ndakaomerwa zvangu azvi. Aiwewe soka. Wakadzokera sike. Unoya $20 ka. Iwe uchitambira 40. Oti asi ndo chegumi chandawara. Ko chichiri chegumi pai. Kana isisiri 10%. Iwe avambozvitsvaga kuti aitsoke next time ngaikwana handitika. Hatidi munano uye nemari yakashoma. Hapana akambodzidzokera nechegumi chako. Imbavazve. Kana dziri mbavha hadziteere protocol neprocedure. Chero yauya isai mubhagidhi. Toramba tichitaura naye. Baba uyai nechegumi chenyu mwarako. Madzire so. Asati wakadaro. Zvichakudhirevha Land Cruiser nekubira vanhu. Hanzi vanhu vaMwari. Havasi vanhu vaMwari, vanhu vamari, ndevemari. Hapana vaMwari. Ichokwadi kachandi kutaura izvi. Ende ukasachinzwa neni hauna kwaunochinzwa. Bozi nanditambire. Hana salari. Saka ndikaparidza chokwadi hapana chaunogona kuti tichazokuitai zvakati. Takara nditambire. Asi kana uri pastor anotambira unonzi mara maparidzirei hamuna pe. Zvinoita gara handina. Saka unondisvikidzira uchinditowana chi. Handapei. Ndinoti kushaya peika. Ndoshaya futi grocery ramufundisi. Handina. Ndogorova. Handipuwe grocery iri uyeone. Hakuna grocery ramu. Ndorova ndoenda kupa. Ndoichiprotecta chipoto yeshoko. Bozi ndikapiwa papei. Vari kunditambirisa vachazeke vakunditi manje mukaramba muchidaro vanhu vacharega kuenda. Saka ndikati ngaibvaregera tomaparidzira andinei. Zvoti kana uchitotambira pei hausi munhu waMwari. Hakuna munhu waMwari anotambira pei. Unotambiriswa nani? Wakamboona mapurisa achienda kuDelta kunobvunza pei? Wakambozvinzwa izvozvo? Mapurisa akasatambira anoenda kuMinistry of Home Affairs. Ko mari yedu haina kuuya sei? Ndando employer weZRP. Iwe uri mushandi wani iwewe? Nyatsobuda pachena nhasi. Uri mushandi wani? waMwari here kana weAFM? Ndari pasaidi pakuti uri mushandi wani? Unoshandira madziri here kana kuti unoshandira Mwari? Unoshandira guti here kana kuti uri kushandira Mwari? Kuzi uchipuwa pei naguti iwewe? Uchaparidza chokwadi here kana pay master vako varipo vakabata payslip yako? Uzaenda ishanda kubengi ndepuwa payslip. Ndoya futi kunotopuwa payslip. Aiwa. Ushumbiri ndewemweya kawo. Saka payslip inoprintwa nani? Can you imagine shamwari kuti une payslip izvezvi yakanzi Salvation Army? Can you imagine? Katisiyane nayo zvedu but pada kuongororwa ipapo. Haugone kuparidza chokwadi ukapinda musystem yavanhu nemutoo wakadaro. Pauro anambotambira saka ina handitambiri. Saka munorarama sei? Ndorarama. Uneine kurarama kwangu. Wavika kurarama kwangu iri pano. Kotovika shoko raMwari. Ina handauti kuzvarwa ndichiparidza kai. Ndakatanga kuparidza manje manje. Ndairarama ndichitopidikuka so. Ndichitsvaga mari.
Saka nanhasi ndichiri kupidikuka. Ndoita kamari kangu kumhomwe ndoya ndoparidza. Ndakasimba ndichiziva kuti da kuti vanhu havaponeswe. Kana Mwari azotaurawo newataura naye kuti andipowo yedhiringi handingairambe iyo, handina kuitsvaga. Asi haisiro yandiita sezvangu handavinga. Right. Verenga ikeni. Chegumi chaibviswa chiri chemari here. Vhangeri ndeyekudya toibata. Toda kumbobata vari kubirwa mara. Tozokuratidza kuti kana uchibvisa chegumi uri kuti kudii kuna Jesu ndoya tichapedza nayo. Zvinoreva kubvisa kwako chegumi iwewe pamberi paKristu tichazvibata manje. Yes. Zvegumi zvose zvemombe, zvegumi zvese zvemombe, kana zvezvipfuwo zviduku, kana zvezvipfuwo zvidiki, zvose zvinopfuurana pazasi petsvimbo. Uyai muri vaviri, uyai mirei, gadzirai gedhi. Handiri kuona zvazvakaita. Right. Muprista aiuya kumba kwaIsraeri werudzi rwaLevhi, otendeka tsvimbo yake kudai. Mombe dzobuda nepadhoo apa mudanga, overenga 1, 2, 9 yechitende bvanzi yava yaishe. Wanga usingangotora mombe mudanga wotoya nayo ndo chegumi changu. MuLevhi zvanzi kuti idzokorodza ipapo. Zvegumi zvose zvemombe kana zvezvipfuwo zviduku. Yes. Zvose zvinopfuura napazasi petsvimbo. Zvinopfuura nepazasi petsvimbo. Chegumi chinofanira kuva chitsvene kuna She. Saka kana dziri huku haungobata chero yawada kuuya nayo. Anotouya MuLevhi netsvimbo yake otendeka pachirugwiso. Kip. Toverengwa so 10 yayashi, 10 yayashi, 10 yayashi, 10 yayashi. Yobva yatobatwa yoiswa maka. Ko kana yechi10 ikaita dhonza rauda kurimisa, ukada kutsinhanisa dhonza nemhuru, iverengei pamberi pacho. Haafani kucherechedza kana chiri chakanaka kana chakaipa. Kuti pamwe mombe yacho yechi10 yabva yaita dhonza rako chairo rinopinda mumvoro, unorima nei mvura yaturuka. Wobva wati chiregai ndichinje zvangu chibhuru chinonetsa ichi ndosara nedhonza. Ukada kutsinhanisa bhuru nedhonza kana sheshe nedhonza. Yes. Kana kuchitsinhanisa nechimwe. Kana achinge atsinhanisa nechimwe, ukangonzwikwa bedzi kuti watsinhanisa tsiru nedhonza, tsiru nebhuru, tsiru nemhou, unoitwa sei? Zvose zviri zviviri, bhuru racho rawatsinhanisa naro nedhonza racho rawangoida kusara naro, icho nechakatsinhiwa zvichava zvitsvene, hazvingadzikinurwi. Zvatoo zvaMwari zvese vazviita. Saka skandal yekutsinhanisa yaikubaya iwewe. Ukatsinhanisa zvese chawatsinhana nacho nechawatsinhanisa nacho zvazvitsvene, hauchatora chinhu, unenge wanyura. Asi iwe ukatambira so unotombotanga wanotenga wozosara neyakatsemuka ndiyo uri kuendesa chegumi. Hakuna pambotaurwa zvemari, mambozvinzwawo zvemari. Hapana mbobviswa chegumi chemari. Pataurwa zvezvipfuwo nezvirimwa nemichero yemiti. Saka taakuenda kuDeuteronomy 14 verse 22. Ndokwatichanonzwa Mwari achirayira Israeri kuti anwe doro. Kana wanga usati waiwana chibata. Tobva tanoona zvakare umbowo kuti chegumi hachina kumbobviswa iri mari. Yes. Utsaure zvakanaka zvegumi zvezvibereko zvose zvembeu dzako. Mazvinzwawo. Zvembeu dzako. Zvegumi zvemagaka, zvegumi zvechibage, zvegumi zvezviyo, zvegumi zvewheat, zvegumi zvamazambiringa, zvegumi zvemichindwe, zvegumi zvamaolive. Yes. Dzinobva mumunda mako gore rimwe nerimwe. Mbeu dzinobva mumunda mako gore rimwe nerimwe. Unofanira kudya pamberi paShe Mwari wako. Mainzwawo vhesi. Kana wabvisa chegumi unoita sei nacho? Unopapazita here? Unoita sei? Anodya ndiani? Ndababa Guti. Nditaita zimurevu. Ndikutabwashera ainzi anodya. Ndimakandi wainzi anodya.
Aidya chegumi ndiani? Nyakuchibvisa aichidya pamberi paMwari. Chegumi chaidyiwa nemuridzi wacho. Iwewe uri kuchidya here? Kana kuti uri kuvapa kuti vadye? Yes. Panzvimbo yaachatsaura kugarisa zita rakepo. Saka Mwari aitaura kuti veimba yaRubheni muchanodyira chegumi chenyu kwakati, veimba yaSimeoni, veimba yaRubheni, veimba yaBhenji, veimba yaGadhi, veimba yaNafutali, mumwe nemumwe wendo unodyira paanenga. Mwari aitoti imi muchanodyira chegumi chenyu kumarondera, imi muchanodyira chegumi chenyu kubhindura. Mwari aitovaudza kwavaizonochidyira, vaitopuwa venyu yekunotsenga naMwari. Yes. Saka kupa chegumi kwaive kuchidya pamberi paMwari. Mwari oti kana wadya chegumi watondipa, ndo kundipa kwacho kwamunoita. Saka vanhu vaipa chegumi kuna Mwari vachichiisa mumatumbu avo. Mazuva ano pastor ari kuti aiwa kuti chinhu chinzi chapuwa Mwari chei chapinda mudumbu mangu ndega inini naadzimai vangu. Yes. Zvegumi zvezviyo zvako, zvegumi zvewiti yako, nezvewaini yako, zvemazambiringa akasvinwa, nezvamafuta ako, zvemafuta emuorivhi, nezvevana vembongoro dzemombe dzako, mhou dzako dzabereka nemhuru dzacho futi dzinobvisirwa zvegumi, nedzamakwai ako. Makwai kana auya anobvisirwa zvegumi. Kuti udzidze kutya Ishe Mwari wako nguva dzose. Kana uchiita izvi uri kutodzidziswa kutya Mwari, hausati wakutya. Ileseni kuti unotya Mwari ngaidzidziswa nekudya chegumi. Tiri kukudzidzisai kutya Mwari. Yes. Kana nzira iri kuresa, right, manzende yakunodyira chegumi chenyu kugwanda veimba yaAsha kwaita kure kugwanda, madhadha anofa murodhi. Saka tunoita sei? Tosvika sei kugwanda nembudzi nemakwai nemombe nehuku nemadhadha? Tingatakure here zvese izvo tichizvitina? Vaizofanira kuita sei? ukasagona kuzvisvitsako, handingazvike nembudzi varume kugwanda kwaita kure. nokuti nzvimbo iyo yawakatsaurwa naIshe Mwari wako kuti aise zita rako rakepo iri kure newe. Kwaita kure kugwanda, mbudzi hadzisvike dzinofa. Ndinoita sei? Kana Ishe Mwari wako akakuropafadza nezvinhu zvese zvauinazvo izvi, unofanira kuzvitengesa nemari, ndokubata mari mumaoko ako ugoenda kunzvimbo ichatsaurwa naIshe Mwari wako. waakutengesa chibage chiya, witi iya, mazambiringa akasvinwa, zvese nemombe nemadhadha, wobata mari yacho mumaoko. Saka pavaingobata mari bedzi, painge pari paya pavaizenge vatengesa zvegumi zvacho. Saka vaitenge vapa zvegumi kuna Mwari nekuzvibata mumaoko mavo, vochinzi chitengesai, munodyira kure kwamarayirwa naMwari. Yes. Ndokutenga nemari iyo zvose zvinodikanwa nomwoyo wako. Masvika kugwanda manje, makabata mari matengesera zvinhu padombocha wavo, ndopamunogara veimba yaAsha. Masvika kugwanda munonotenga zvamunoda nemwoyo yenyu. Hamutenge zvinodiwa nechechi yamunopinda, hamutenge zvinodiwa napasta, munotenga zvinodiwa nemwoyo yenyu. Imi varidzi vechegumi ndimunopinda mushopu yaOK moti tipeiwo soda, tinoda kunotenga derere, da kutsenga chegumi, tatouya kuno kutarayirwa naMwari. Kugwanda tanga tisingade kuuya, tatounzwa naMwari titsenge chegumi chedu. Saka vaizotenga chii? Kana mombe. Kana muchida kutenga mombe mugwanda kuti mugoche, kana makwai, kana mukada kutenga makwai kuti mudye, kana waini, kana mukada kutenga waini, kana zvinobata, kana doro. Pakabva panzi waini kana zvinobata. Apa hapasi kufungidzirwa manje, hapadi kutsanangurwa, pari very clear. Mwari akati kuna Israeri, da kuti uye kuzodya chegumi pamberi pangu, wotenga masese, skadi, vorova skadi pamberi paMwari. Israeri haana kunga akumbira kuti da kunwa doro pamusoro chegumi.
Mwari ndiye akatoti kana muchirida musi iwoyo rovai. Saka musi wairohwa chegumi vanhu vaitodhakwa pamberi paMwari. Wanga wasingambomuti munotsvaita hapana kutsva, titori pamberi paMwari izvozvizvi nekamontelo kangu botodhurova inzwa pamberi pacho. Kana zvose zvinoreva mwoyo wako kwauri, chese chinorehwa nemwoyo wako udyirepo pamberi paIshe Mwari wako. Pamberi paMwari ndo pairohwa doro. Ufare iwe nemhuri yako, uchifara wakabata scuba. Uye muRevhi uri mukati mamaso wako usamukanganwa. MuRevhi waunogara naye domboshava haumukanganwe, nokuti haana mugove kana nhaka. Ona haana kupiwa munda wokurima, unotomukoka kuti ndatenga chi1 day changu pasera. Ameno kana muchida muRevhi oti awa zvedoro indakarambisa. Levi ndiye anga akanzi doro abati, Levi anga asingabati. Vamwe vese avainzi zvoite sezvenyu rovai. Saka muRevhi aitozokokwa pakudya chegumi. Levi anga asingapiwe aitokokwa. Saka vaiti kana vapedza kudya zvaizosara, muRevhi aita sei zvake, aitora oenda nazvo, aitoenda nezvaita sei zvasara. Gore rechi3 ndo ravaizonzi vabude kuenda kunzvimbo yavachatarirwa naIshe Mwari, vaizodyira pamberi paMwari mumba mavo, mudzimba dzavo. Again muRevhi aidedzwa, ouya unozoipedzisa Deuteronomy 14 atingaironde nekuda kwenguva dzedu. Saka ini mubvunzo wangu manje ndewekuti vhesi wanga uchiiziva here? Vhesi iri kutaura kuti iweka ndiwe unodya chegumi iwewe. Pastor vakaibatawo here vakati kudii nayo? Ungadai uchitouya pachechi wakabata lion lager uchideedzera ndo musi wangu andinasi makamati tuye nechegumi ichi chiri mulaga ichi ndakuchirova pamberi paMwari. Ndakamira muDeuteronomy 14 ndakuteedzera magwaro. Nhasi ndichateedzera magwaro. Chechi akatarisa. Na unogona hako kusafarira method yangu yekuparidza, asi bvumaoka kuti ndikuparidza chokwadi. Zviri magwaro zvandiri kuparidza izvi. Handisi kutaura ngano panapa, ndikukuratidza magwaro. Malakai yauri kunyeperwa iyi ichibatwa pavhesi 8, dai makaiverengerwa makadzikama, amaibvisa chegumi muchiiteedzera. Inzwa kuti inoverengwa sei Malakai nevanhu kwavo vanonyatsoziva kuverenga magwaro. Havatangiri pavhesi 8, vanotangira pavhesi 6. Saka mavhesi maviri avakajamba 6 ne7 aya ane antivirus. Ukangoanzwa unobva wangoti anongoibata unobva kuti ndokurova shamwari. Vhara Malakai ati munhu anoita daughter fraud masikati machena. Malakai ukaitangira pavhesi 6 haubvise chegumi uchiiteedzera. Saka uchiona vese vanoparidza chegumi vachibata Malakai vavatangire pavhesi 6, vanotangira pa8. Pa8 vanobva kuti ndiwo uri kurehwa, but pa6 panobva pabuda kuti hausiriwo uri kurehwa. Handiri kuzvoona iwe hausiriwo wakanyorerwa Malakai nekuti uri muhedheni. Malakai akanyora ari muprofita waIsraeri nguva yakateedzerwa murayiro. Muhedheni anga asingateedzere murayiro, but ngatinzwe kuti Malakai yakanga yanyorerwa here iwewe neni. Malakai chapter 3 verse 6, nokuti ini Ishe handishanduki. I change not, I am the Lord. Saka imi vanakomana vaJakobho mugere kuparadzwa. Tsokorodzai. Nokuti ini Ishe handishanduki. Saka imi vanakomana vaJakobho mugere kuparadzwa. Tsokorodzai. Nokuti ini Ishe handishanduki. Saka imi komana vaJakobho mugere kuparadzwa. Imi vanakomana vamakandiwa. Tsokorodzai mana unyanzopanzwa. Nokuti ini Ishe handishanduki. Uraiti Mwari haashanduki woraita zvinzwa. Saka imi vanakomana vaJakobho ndevagute hera mugere kuparadzwa. NdevaJakobho ka. Saka Malakai yakanyorerwa 1, embe ndaipa 1 dzaMalakai. Timboverenga salutation ka
ungangononga tsamba murodhero webvenzi kumusha uku nembudzi yakakumirira kuti ukauya ichabayiwa uchadya pakrismas a wotokwira pasi kuenda kumusha. Iri tsamba yawanonga murodhi kana mukombi. Akomana ngataure chokwadi akomana. Ngataure chokwadi akomana. Ungazi kunetsana na baba wako here. Tsamba yamakandinyorera ndaiona. Bataimbudzi sezvamakareva. Wakaiona kupi mwanangu? Ndandiri mune chimwe chikombi ndichienda kupi kwa magoni. Ndakangoiona yakati yaka mukati mefloor yekombi. Ndikaona muchinyora kuti makandichengetera mbudzi. Yanga yakanyorwa zita rako roti pari zita ndopa pakabvaruka. Saka ndakangofunga kuti ndimi bayai mbudzi atidi kuburana. Zvinoita here vadikani? Aiwa ngatitaurira nechokwadi. Zvinoitika here? Hazviiteka. Iwewe uri kuverenga Malakai seiko? Wadi kuverenga Jeremiah iri kuti imi veimba yaJudha muchapinda muBhabhironi for 70 years. Wadi kuenda Bhabhironi wewe. Unonyatsoziva kuti handisiri ndairehwa ndopinda Bhabhironi ndichitsvagei. Havasi vaprofita vese rava. Wapinda here Bhabhironi wewe. Pakanyorwa wani kunzi Judha achapinda Bhabhironi. Unonyatsobuda pacheno kuti aiwa handisiri ndopinda Bhabhironi ndaita sei? Ndi Judha ameno kuburana kwaangaita Judha naMwari. Mwari akanyora mubhuku yaNumbers 14 kuti hapana pakati pevana vaIsraeri anopinda muKenani. Ndinopika nezita rangu ndichakudzungaidzai murenje for 40 years. Ukapa verenga wanyatsoti vakadzukaira aiwa ina handisiri ndiri kurehwa. Ndodzungaira ndadii? Handisi murenje. Ina handisiri ndairehwa. Urinyatsozviona kuti aiwa vaJudha ndo vakanetsana naMwari nenyaya yezvihuta. Vachiti tafunga itoda nyama. Mwari akati tokutetai. Ukapa verenga unoti aiwa ndiIsraeri airehwa. Ina handisirini. Apa paMalakai apa ndipo wakazopotsa apa. Pakanga paiswa nhau dzemari ukabva wati ndini ndiri kurehwa. Zvakazokuvhiringa bedzi womberera Kristu maoko. PaMalakai apa pakakuvhiringa. Kumwe kwese uku wakanyatsoona kuti shuwa ndiIsraeri aita sei? Airehwa. Izvezvi pakanyorwa kunzi Mozisi enda unotaura naFaro kuti ita vanhu vangu vaende, rega vanhu vangu vaende. Hauna kumboenda kuState House kuti zvanzi naMwari rega vanhu vangu vaende. Wakanyatsoziva kuti nhau iyi yakatoitika. Faro airehwa anga ari paIjipita. Uye ina handisi Mozisi. Ndorohwa nezvinhu zvisina basi. Ndikafa ndaremara. Saka una kumbozvitraya zvokuenda kuState House. Wakanyatsozoti iyi yakatoitika. NdeyaIsraeri naMozisi naMwari. Iyi yemari yaMalakai manje ndo yawakazoti dini. Omberera Kristu maoko. Kumwe kwese uku wakanyatsobvuma kuti nhau dzanga dziri dzaIsraeri apa paMaravi. Ndipo wakarembera so ndidi kurehwa. Aiwewe so une chivindi. But Malakai ibhuku rakanyorwa richinyorerwa 1 dzaMalakai. Chirevo cheshoko raShe kuna Israeri chakatumwa naMaraki. Tsokoroka. Chirevo cheshoko raShe kuna Israeri chakatumwa naMaraki. Waizviziva here iwewe kuti chirevo ichi chakanga chabva kuna Mwari chatumwa kunzi chitakurwe naMalakai chichienda kuna Israeri? Wakanga wazvionawo here izvozvo? Saka pachapter 1 nechapter 2 hausiriwo uri kurehwa futi. Icho kwadani? Imboendei pachapter 2 verse 1 tione kuti makamboiverengerwa here Malakai muchinzi ndimi mairehwa. Makazongonofaraudzwa pachapter 3 apa. Pachapter 3 ndipo makanzi ndimi. Chapter 2 akataiwa musiri. Chapter 2 haiite kuti uti ndiwe. Uchazvoona inzwa unzwa. Zvino imi vapirisita chinzwai uyu murayiro unouya kwamuri. Andina. Kana imi musingadi kunzwa
kana musingadi kuita nemwoyo wenyu zvandakarayira kuti mukudze zita rangu, ndizvo zvinotaura Ishe wehondo, ipapo ndichatuma kutuka pamusoro penyu, ndichatuka ropafadzo dzenyu. Zviro kwazvo ndatozvituka nokuti anditozvona zvikanzi zvatotukwa tape ichida kuzozvituka leta but ndatoona kuti hazviite zvatukwa, ropafadzo dzenyu dzatukwa. Kuti uverengerwe vhesi udzindiwe unoti aiwa vhesi haisi raiti, zvinhu zvakatotukwa kakudhara izvi, totukwa ndaita sei? Tsvagai imwe. Scandal paAfrica, fraud iri kuitwa nebhaibheri. Haumbobonga hapana zvokuzviita, ichokwadi bedzi. Tendeuka iwewe, uchibva pano usape munhu kana sendi muzita rechegumi. Ufana kutoenda kumberi utotenda Mwari, ndakatengera adzimai vangu nemari yandaisimbobvisa chegumi ndichibirwa. Ndakatengera amai vangu mbeu izvezvizvi, ndakatengera amai vangu mbeu. Ndakuziva chokwadi, ini mari ndoida kuti undipe, asi handimboitora nechegumi. Muchechi munobviswa maofferings, chegumi hachibviswe. Zviri kunzwika zvandikutaura? Ukasvika kuVID uku vanoti musape maexaminer chioko muhomwe, musaite corruption yekuti mupuwe chitambi musina kupasa, musape vanhu mari kuti mupuwe zvitambi. Ukasvika muoffice ukati da kutorawo chitambi vanoti bhadhara, kuti kuinga marapidza wani kupa maexaminer, maexaminer apiwe isitopiwa. Ukatasa kuti pa 20 uye kubhuka hauchitore. Izvi tiri pano, tikakutorera mari tinokupa risiti, tine mvumo yehurumende yekutora mari tokuti pinda mumadhirama. Mari yacho tinoishandisa, zvese zvamuri kushandisa panapa izvi zvinotogadzirwa nemari iyo yamuri kubvisa. Saka munhu anobvisa mari muofisi yeVID asi akapa examiner weVID icorruption, anosungwa. Saka hatisi kurambidza vanhu kuti vabvise mari kutechi yavanotenda shoko rechokwadi. Tiri kurambidza vanhu fraud iri kuitwa in the name of Jesus. Kubvisa chegumi kwakafanana nekupa examiner chioko muhomwe. Muchechi munobviswa free will offering. Tichaverenga vhesi iyo yemanje manje. Zvese zvine mavhesi, hapana chisina. Pedzisa iverenge yazvishoma chapter 2. Tira kungoona kuti kumasiya sei chapter 2. Pese pari kuenda guti kuna Malakai anogumira pavhesi 8 to 10, 8 to 10, 8 to 10. Kuinga tine chapter 3, inovepo here chapter 3 kusina chapter 2. Imbobata yoka 2 guti. Anodayo chapter 2 toibatire. Ande apa pane Jula do pariraita. Pane Kesh Lumo. Muri mbavha vadikani. Kana muchitora chegumi muri mbavha. Mbavha chedzo chaidzo dzinopfuura chidhumo. Chidhumo paakapaza dzimba dzevanhu haana kupinda nebhaibheri, akapinda nekrobha nebord cutter. Muri mbavha dziri serious, muri maconmen. Muri kubira vanhu in the name of the gospel, muri kubira vanhu in the name of Jesus. That is a serious fraud than armed robbery. You are worse than armed robbers. Pfuura zvishoma. Nokuti hamuzviiti nomwoyo wenyu. Tarirai, ndichatuka vana venyu, ndichamhamira ndove kuzviso zvenyu, iyo ndove yemitambo yenyu, muchabviswa pamwe chete naro. Zvikanzi mitambo yamuri kuita iyi indove. Paseka, Sabata, indove yandira kurova kumeso kwenyu. Mwari audza Israel kuti mitambo yaari kuita indove, ada kuzora ndove iyoyo kumeso kwevaprista. Saka ndeyako here futi vhesi ndiwe here wairehwa. Handiri kunatso kuti aiwa zvite ndogonzi ndindaita sei, ndozorwa ndove kuti zvidii. Zvaramba handitozviona. Ndo zvaunofanira kuita kana uchiswa mumavhesi napasta. Imboenda kumashure kwevhesi woenda kumberi kwayo woro zviri kuwirirana here. Kana zvaramba wototi abodo mara handisi kuunza. Hazvisi kuita pastor, idzi minds. But cheguma hachisi chekuti ungoramba bedzi kuchitenda, chine far reaching consequences.
zvanzwika uchaona manje manje. Chidzokorai kuchapter 3 verse 6 yaMalakai tione kuti imba yaIsraeri yaitaura sei naMwari. Ndo yanzi chirevo chaMwari chakatumwa kuna Israeri naMalakai pachapter 1 verse 1 yaMalakai. Saka ndo salutation yebhuku yaMalakai. Kana tinoda kuteedzera zvakanyorwa pasi literally hazviteedzereke. It's a letter that is devoted to a specific people in a specific historical time of the Bible. You can't follow literally what Malachi is saying. When we read the book of Malachi, we do that with an intention to understand the mystery of Christ. Toda kutodudzira kuti Kristu airevei. Takudzidza Kristu nda Romans 1:1 yati vhangeri rinotaura zvemwanakomana wake. Saka ngatidzokere zvakare kuMalakai chapter 3 verse 6 tione kuti vari kubvisa chegumi vachiverengerwa Malakai vakachenjera here, vakatumwa here, vane mweya waMwari here, vanoparidza zvokwadi here. Tiri kuanalyza vhangeri tione tinoqualify here mudhokutrine raKristu kana kuti haiqualify. Kana wazviziva izvozvo wotendeuka wobuda zayoja neAFM wouya kuno tiri kuparidza chokwadi. Hauna chekugarira pashirai. Hatimbokunyepera kuti kunamata moyo wako chero chechi yawapinda hachisi chokwadi. Inga chechi chaiyo chikoro chaicho munotonovheneka. Vane chikoro chakanaka here, matoilets avo akanaka here. Mwana wangu anouya anekorera kubva kuchikoro usati watsvagira mwana nzvimbo nekubhadhara unotoinvestigetawo chikoro chacho chakanaka zvakadii, chine pass rate yakanaka here. Chechi bedzi ndiyo inongonzi chero yawapinda indamuchibhwara imimi masikati machena. Chii chiri kusaka usiye OK uchienda kuPick n Pay kuona kuleka professionalism kweOK supermarket vakapitwa nePick n Pay. Saka unoti unorambidzwa nei kuona vhangeri yakati twasa? Unorambidzwa nei? Manje zvako unofanira kuziva the right gospel. Usamanikidzwe kana kumbunyikidzwa kutenda nhema kwete. Hallelujah. Amen. Unofanira kapfeka zvinopenya zvinokuita pastor. Anotishamisa. Alright, ngatisarei nazvo. Malachi chapter 3 verse 6. Nokuti ini Ishe handishanduki. Hamushanduke. Saka imi vanakomana vaJakobho. Ari kutaura ndiMwari. Ati ini Ishe ndiMwari ari kutaura. Zvikanzi asi imi vana vaJakobho mugere kuparadzwa. Muchigere kuparadzwa. Kubva pamazuva amadzibaba enyu. Kubva pamazuva amadzibaba enyu. Makatsauka pane zvandakarayira. Uri kuona kuti iwe haupinde. Une mazuva amadzibaba akarayirwa here? Handikarayirwa madzibaba aIsraeri mazuva akabuda Ijipita. Handiti vakazofira murenje madzibaba vakazopinda muKenani vanaka. Saka Mwari ari kufolowa rwendo rwaIsraeri rwokubuda munyika yeuranda ndokubva ataura nevana vazosara mazuva aMalakai. NdaMalakai akarimainda Israeri murayiro nekuti Israeri akanga abuda muexile maanga apinda mazuva eBhabhironi akazobuda muMedia nePersia. Saka ari kuvarangaridza murero waakavapa in the days of their fathers vachibuda Ijipita. Zvikanzi hamusi kuteedzera murero yangu. Yes. Mukasazvichengeta. Hamusi kuchengeta zvandakarayira. Dzokerai kwandiri. Dzokai kwandiri. Neni ndichadzokera kwamuri. Saka uri kuona Israeri ari kunzi akanga ari kuna Mwari ndokubva abva pana Mwari ndokusaka ari kunzi ita sei? Dzoka kwandiri ini ndigodzoka kwauri. Wakapinga uri kuna Mwari here iwe? Handitisu tiri kunzi naRomans 11 tiri miolive yekudondo yakatotorwa kusango ikaitwa grafted pamuolive wepamba. Hatina kubvira takaenda kuna Mwari izi. Tiri kutotorwa for the first time kusango. Vahedheni vainamata zvifananidzo akanga akapuwa murayiro ndiIsraeri. Iwewe ndiwe vaIjipita vacho vaitambudza vaHebheri iwewe. Ihama dzako vahedheni vazhinji vashumiri havazvizive izvozvo. Saka vanoti hatisisiri pasi pemurayiro sekunge takamubhenge tiri pasi pemurayiro. We have never been under the law. Anofanira kuti hatisisiri pasi pemurayiro ndiIsraeri. Isu takatorwa kusango
testamendi yemurayiro yavharwa, tikadzipinda mutestamendi yenyasha yaanotipa 10:16 dzaJohani namamwe makwai ndinawo asiri edanga rino. Tokubva atoti asiri edanga rino. Zvikanzi iwayo ndinofanira kunoatora. Mapinza here mudanga rino? Zvikanzi kwete, ndichagadzira rimwe danga randichaisa vakomana vari mumurayiro, ndotora vari kusango ndovaisa mudanga iro, richava danga rimwe chete nemufudzi mumwe chete. Akatoudza Israeri kuti ndinogadzira danga nyowani risiri danga ramuri. Akatotora pachapter 10 iyo kubva pavhesi 1 kusvika pa6 zvikanzi ndakunopinda mudanga mamuru ndokuburitsai ndokuperekedzerai kunze. Achitoburitsa pfungwa yake yekuda kuvaburitsa mumurayiro, achivaenza kuNew Testament. Votanga vaJudha kupinda muNew Testament. Isu totoudzwa kuti naPauro tirimo muNew Testament, chiuyai kuno. Toti Pauro hatina kudzingiswa zvonzi ayewa danga raida kuti mudzingiswe rakavharwa kwani danga nyowani. Ye mupinde musina kudzingiswa kudaro. Zvapachena kaizvi. Saka Israeri ndiye akatsauka pane zvaanga akarayirwa. Zvikanzi Israeri tsoka kwandiri, vana vaJakobho, ini ndigodzoka iwo kwamuri, handei pamberi pacho. Ndizvo zvinotaura Ishe wehondo. Ishe wehondo ndozvaari kutaura. Asi imi munoti, asi imi vana vaIsraeri munoti, tichadzoka pazvinhu zvipi? Uri kunzwa zvekutaurwa? Zvikanzi vana vaJakobho, ndikakuti tendeukai, munobva mapindura muchiti tinotendeuka pane zvipi? Yes. Ko munhu ungabira Mwari here? Hanzi munobva mabvunza kuti Mwari anobirwa here? Ndimi muri kubvunza vana vaJakobho. Wanga uripo paboka riri kubvunza kuti munhu angabire Mwari here? Uripo iwewe? Vana vaJakobho ndo vari kubvunza kuti munhu angabire Mwari here? Mwari anobva apindura achiti, kunyange zvakadaro munondibira. Mwari obva ati munondibira imi vana vaJakobho. Asi imi munoti, imi vana vaJakobho, takakubirai pazvinhu zvipi? Takakubirai pazvinhu zvipi? Pane zvegumi nezvipiriso zvinotsaurwa. In tithes and offerings. Zvipiriso zvinotsaurwa. Saka uri kunzi bvisa chegumi uchiteedzera Malakai, hausi kuzodzidziswa zvipiriso zvinotsaurwa. Wakamboudza burnt offering you, wakamboudza wave offering you, wakamboudza atonement offering you, wakamboudza oblation offering you. Chegumi hachisi icho chakataurwa chega pana Malakai 3:8. Pakataurwa ma-offerings aipiwa nenzira yei yemurayiro. Anga ati munotsauka pane zvandakarayira. Pastor vapedza kuverenga bhuku iri kuti pazvegumi nezvipiriso zvinotsaurwa, obva atora chegumi orega kubata zvipiriso zvinotsaurwa. What a fraud. What a fraud. Yes. Makatukwa nokutuka nokuti munondibira. Mwari haana kuti muchatukwa, akatoti makatukwa. Zvekuti ukabvuma kubvisa chegumi naMalakai, uri kutoti tisu vaya vakatukwa naMwari. Sakangano mazwi iwaya. Mwari haana kuti I will curse you, akatoti you are cursed with a curse. Saka mumwe akazonditi mavhesi aya mune muchaziva sei? Ndikati ndokutumwa kwacho. Imi hamazive nekuti hamuna kutumwa. Chitenda ini ndakatumwa. Tokuparidza ishoko rezvokwadi, moponeswa. Moti kana munhu auyawo kwamuri nenhau dzechegumi, momuvhurirawo. Vhangeri harina pairesi kana uri mwana waMwari. Unotodzidza wodzidzisawo vamwe richingofamba rakadaro. Rinoitwa pairesi kuti rine maraitsi here vhangeri. Rinowana maraitsi ehurumende, iro riri vhangeri yaMwari. Zvinoita ukatondidzwa kudai une mvumo kuti ukasangana nemunhu mustriti wokuti vandikuvhurire Malakai, nyatso kutsanangura, wakutozivawo, watodzidzawo kwandini. Ndakadzidzawo kuna Kristu, tese tiri kudzidza, hapana anofanira kushanyira munhu. Yes. Irwo rudzi uru rwose tokubva Mwari ati munondibira, irwo makatukwa nekutuka, irwo rudzi urwu rwese
rwainzi rudzuru isalvation army, rwainzi rudzuru vadzidzi vekwawimbwere, rwainzi rudzuru maefemere kana mazayoja, my faith world ministries, Tudo Bismarck's company, Jabula Investments, trading as New Life Covenant Church. Yes. Uyai nezvegumi zvose muimba yokuvigira kuti zvokudya zvivepo mumba mangu. Muridze naizvozvi, zvino ndizvo zvinotaura Ishe wehondo. Muone kana ndisingakuzaruri mahwindo okudenga ndikakudurirai mukomborero wamuchashayiwa pokuisa. Zvakaoma. Do yauri kufira vhesi iyoyi. Urikuda kuvhurirwa windo. Nanhasi uchiri kutarisira kuti richavhurwa. Saka richavhurwa rini? Imbobvunza ari pasaidi pakuti windo racho remikomberere iyo yauri kutsvaga uchavhurirwa kana zvaita sei? Handiti kuto musoro mako makumera 1 vhudzi rewaiti kupera kawo. Uchingobvisa chete uine tarisiro yekuti one day uchangoti uchifamba so ungoona pakangoti wodzo kudenga roburuka baba mabricks ma10,000 $10,000 mabricks ema100 payadi pako so upinda basa kuwaisa mumba, imba yozara kuti mako, woenda kwa mkomo wako unokumbira pekuwaisa oti yazadziswa malakaya. Hakuna kana wani wawatu wambosangana naye atavhurirwa, asi uchiri kutenda bedzi kuti uchavhurirwa. Mawindo ekudenga. Zvoti musikana wako akaziva kuti wakadzongera kuleso, afana ngokusiyana newe. Aufana kuroro, ufana kugara wega. Kana uri stupid zvakadai so. Unobereka vana wakadzongera kudai. Kuti unzire vamwe vakadzongera zvawakaita izvi. Indakambopinda Zayoja. Kuzayoja hakubviswe chegumi chete. Kunoitwa macompetition yakadividwa into masections chechi yega yega yeZayoja. Saka panotozonzi wawina mukombe mwedzi uno wokubvisa chegumi kupfuura vamwe isection yekwakati. Saka isusu section yedu yainzi yemaJudha. Paka paine murume aizviti muJudha ndiye aiti yedu section haikundwe. Even pakatoanaunswa kunzi section ine mari yakati, section ine mari yakati, painze kana paine vamwe vari kuti havasuda kukundwa uye mupamidzire. Wabvisa 10% waakupamidzira pamusoro pe10% kuti section yako isakundwe, inoramba here iri 10%. Saka inini ipapo ndandisati ndakushanda ndanchiri mwana wechikoro, asi ndaitombofungawo kuti dai ndikashanda ndikaitawo muJudha ndakutaura chokwadi koza ndangowerekana ndakuziva chokwadi ichi. Ndakatombopindawo mumashrine amura ndikatombojoiniswawo zvinyawu zvavo izvi, ndaitombovawo chinyawu chaicho ndichitenda nhema. Asi tinotenda Mwari kuti pazvinhu zvese zvandakaita handina kumbobvira ndakabvisa chegumi my whole life. Ndakaverenga Malakai ndikati Bhaibheri handingati ndoriziva zvangu, but kusvikira ndaona akavhurirwa windo. Saka pandakatanga kushanda pastor akandivinga zvikanzi munhu mukoma maakushanda taakubva tangokunyorai. Ndikati ndichakupai.
ndakati zvekutaura handidi, havambofa wakaitora muhomwe mangu by force. Ndakasvika pakubuda zaija ndichingoti ndichakupai, ndichinyatsoona kuti handingatitoziva zvangu, but pane frauda. Because kana chegumi chiparidzwa chinonzi Mwari akati ndiedzei, uri kurambirei kumuedza? Indo pandaibva ndada kudayira ipapo ndaizotya, because handichiri kamwana. Chandiri kurambira kuedza Mwari kushayiwa umboo hwokuti akaedzwa anoita zvaakataura tikazvisa kumari. Imi pastor munombomuedza we, makazovhurirwa we. Kwainda Mwari uyo ari kungoramba achikoti ndiedzei, hakuna ari kuti iyi ndiri pano ndakazomuedza uyei kumba kwangu muone kuzara kwakaita. Mari yandinayo baba haise kutamba nayo, ndakavhurirwa mawindo asingaite, ndaishayiwa kana 1 aiti ndakamuedza zvikaita sei. Saka ndo pandakati doctrine iri kai harina kupuruvwa, saka nderefeki. Ndasati ndaziva zvakawanda, ndaiteve kunhema, but chegumi ndakachiramba. Ndandisina kuomera, ndanga ndiri one of my youth aibvisa mari yakawanda kupfuura vamwe vese, even ndiri mwana wechikoro. Zvimwe zvese zvaida mari ndaibvisa, chegumi ndaisabvisa. Kuchechi wandakazopinda ndabuda zayoja ndandisingabvise chegumi, asi hapana aibvisa mari yaidarika yandaibvisa pamwedzi wega wega, tichibatanidza maofferings ese nezvegumi zvese nemapledges ese. Indaiunza yakawanda, ndaihaya kombi kuendesa vanhu kumusangano, chechi yese namakombi akawanda from my own salary, zvisina chegumi mukati. Ndichiti ayo imi vanoita zvechegumi itai, ina handiite. Mari ndogona kukupai kwete muzita rei, asi ndaitofunga kuti ndiri kugona. Even yacho yandaivapa iyo ndaifanira kusava pakana send. Ndavanhu vasina zive Mwari, havasi kuparidza chokwadi. Kana vasingaparidze chokwadi, kana 1 bond coin chaiyo haufaniri kuvapa, nekuti vakashayiwa mari vachavhara. Kana vavhara toenda tese kuvhangeri yechokwadi. Muri kuitei kana musina shoko rechokwadi? Vharai musangano tiende kuna Jesu. Saka chegumi chatsanangurwa pachena kuti chaibviswa chiri michero yemiti, zvirimwa zvemumunda nezvipfuwo. Hapana pakambobviswa mari. Kana Mateo 23 verse 23, apa ndoda kubata vaya vanonyeperana kuti chegumi hachisi murayiro. Chegumi chinobviswa nenyasha nekutenda kuna Jesu Kristu, kunyepa. Muri mbavha dziri kushayiwa mavhesi ekunyepera vanhu nadzo, maakutaura zvinhu zvisina magwaro. Izoda kuburita pachena kuti muri mbavha, hamuna chamunoziva. Wese ari kutora chegumi imbavha, uri kubira vanhu. Enda kule kuchivero unoodha uvo utengese, usiyana nezvauri kuita. Chegumi murayiro. Jesu akataura pamusoro pechegumi, haana futi kutaura zvemari. Yes. Mune nhamo imi vanyori navafarisei. 23 dzaMateo. Iya honga ikanganwe. Unongoti 23 usungoti Mateo. Kana ukanzi uri dofo sei, ungatadza kubatawo izvozvo. Ngataure chokwadi vadika. Zvimwe zvinhu ngatigoneiwo. Handisiri kuda ndechekuti ufambe uchiti chiwenga akati. Ndira kuti ukabata magwaroka panotaurwa nyaya dzechegumi hausaise zita rangu ipa, isa mavhesi andiri kutaura. Ini musandise munyaya iyoyo, because ini handisiri ndiri kuparidza ka, ndiri kungopupura zvakaparidzwa kare. Maridzo iri mubhaibheri, zita rangu siyana naro. Jesu ndiye akataura mazwi aya. Saka pachinzvimbo chekuti chiwenga akati, enda unoti Jesu akati. Anenge anzwa wewe hataukure zita rako wewe, anotakura Mateo yawamupa, oenda achingoti uchi Jesu akati pana Mateo. Saka tikaparidza tichidaro, hakuna munhu anonzi ndiye ari kuparidza achiti zvakati. Inoramba iri yekuti shoko raMwari rinoti zvakati, shoko raMwari rinoti zvakati. Ukataura zita rangu iwewe, waudza zita rangu achataurawo rako.
kusvikira kwamutare yaya kunzi mai Muzanenhamo vakati zvamai Muzanenhamo zvabva kupiko? Vhesi yamai Muzanenhamo iri pabhuku ipi? Unotakurirei mazita evanhu iwewe? Takura mavhesi andiri kukupa panapa. Verenga ichinzwe. Mune nhamo imi vanyori navafarisei. Mune nhamo imi vanyori navafarisei. Vanyengeri. Muri vanyengeri. Vari kutukirwei? Nokuti munopa chegumi cheminde neanise nekumini muchirega zvinhu zvikuru zvomurayiro zvinoti kuramisa mhaka nengoni nokutendeka. Maifanira kuzviita izvi nekusarega kuita izvozvo. Nokusarega kuita izvozvo. Saka waona here kuti chegumi murayiro? Munobvisa chegumi cheminde, anuse nekumini akanga ari maspices, anga ari the smallest spices dzaiwanikwa paIsrael. Saka Jesu, you are so faithful. Muri kuita zvechegumi to the smallest detail. Asi muri kurega kuita zvinokosha zvemurayiro, zvinoti justice, kindness and faithfulness. Savaya vari kuti hamusi chegumi hachisi chemurayiro vari kukunyepera. Jesu akatoti you are paying tithes and disregarding weightier matters of the law. The word weightier is an adjective in its comparative form. It means tithing is a lighter matter of the law. It's a simple grammatical contraction. Azvitomboda form 6 kana form 4. Kangopinda pakati apa form 1 form 2. Ngotozviti saka grade 7 mazuva ano. Unotonzwisa kuti saka chegumi ndezvinhu zvakareruka zvemurayiro. Jesu akati chegumi chinhu chidiki chemurayiro. Muri kuita chegumi chidiki chemurayiro mosiya zvakakura zvemurayiro. Ndokwatakuda kuenda. Kuti pamuri kuparidzirwa chegumi ari kukuparidzirei ari kuti what exactly is he doing to you? Kana ukanga watenda kuti chegumi ndikachibvisa Mwari anondikomborera, ukatenda kuti chegumi ndikachibvisa ndichavhurwa mawindi ekudenga, zvinorevei izvozvo pavhangeri yaKristu? 1 Timothy chapter 1 verse 3. Tichada kuti tiende pavhesi ya6 kana kusvika pa8. Unzwe kuti kana muchiparidzirwa murayiro zvinonyatsorevei. State yaunonge wava mairi kana wabvisa chegumi unenge wava mustate ipi? Teerera mavhesi. Tosaka ndati bata magwaro urege kuzotaura zita rangu. Teerera. Verse 3. Sezvo ndakakumbira zvikuru kwauri, ini ndichienda Macedonia, ndinoti usare paEfeso, urayire vamwe varege kudzidzisa dzimwe dzidziso kana kurangarira ngano namazita amadzitateguru asingaperi, zvinongomutsa nharo zvisingatendese zvakarayirwa naMwari, zvinobva mukutenda, asi chinovavarirwa nemurayiro, ndirwo rudo nehana yakachena. Yes. Napahana yakanaka. Yes. Napakutenda kusinganyengeri. Vamwe vakarasika pazvinhu izvozvi. Vamwe vakarasika pakutenda nehana yakachena nemwoyo usinganyengeri. Vakarasika pakutenda. Vakaita sei? Vakatsaukira kukutaura kusina maturo. Ndokubva vatanga kutaura inonzi vain jangling, kutaura kusina maturo, kubvocha. Vabuda muvhangeri yekutenda vakarasika vakatanga kubvocha. Vakabvocha vachiita sei? Vachitsvaka kuti vave vadzidzisi vomurayiro. Kubvocha kutsvaka kuve mudzidzisi wemurayiro, zvokuti wese ane chemurayiro chaanoparidza anobvocha, anodzereteta, muroyi. Uri kufunga kuti muroyi ndiri kutuka munhu? Ndichakuverengera vhesi yacho inotaura kuti kana munhu achiparidza murayiro muroyi. Handitawo unofunga kuti ndiri kuzvitaura? Handina chandinotaura chisiri magwaro, unenge usingazvizive chete. Ndokuratidza manje kuti ukaparidza murayiro unenge uri muroyi. Handisiri ndakazvitaura,
zvirimo mumagwaro. Saka kuti muroi aika utabwashe muroi, Makandiwa muroi, Chris muroi, TB Joshua muroi. Nekuti vese vanoparidza murayiro, wese anoparidza murayiro namwazha kari kuitisa vanhu sabata nepaseka kwaguvambwawo. Kamuroi kadiki so kapfupfupi kakadai, karoi kari paHeadfield apa. Kamuroi ungagonako kugumbuka, but ndikukutaurira chokwadi. Ini ndati bhaibheri rinoti anoparidza murayiro muroi, asi ndikashayiwa vhesi inodaro ini ndini muroi wacho. Asi kana ndaiwana usarambe kuombera Jesu maoko, kana ndaiverengesa unofanira kutenda Mwari. Tangidzai kaimi vhesi 3. Sezvo ndakakumbira zvikuru kwauri. Pauro akakumbira stereki kuna Timoti. Ini ndichienda Macedonia. Pauro aenda kuMacedonia. Ndinoti usare paEfeso. Timoti ngaasare paEfeso. Kuti urayire vamwe varege kudzidzisa dzimwe dzidziso. Vanhu varege kudzidzisa imwe dzidziso. Timoti ngaavarayire. Kana kurangarira ngano. Ngavarege kurangarira ngano kana mazita ana Abraham naana David. Yes. Zvinongomutsa naro. Hazvitendese zvakarayirwa murayiro naMwari. Zvakarayirwa naMwari. Yes. Zviri mukutenda. Zvakarayirwa naMwari ndokubva ati zviri mukutenda. Achida kubata nyaya yemurayiro akaziva kuti ndikati zvakarayirwa vanobva vati ari kutaura murayiro waMozisi. Zvikanzi regai ndibva ndabuda pachena. Zvakarayirwa naMwari hazvisi mumurayiro waMozisi. Zvakarayirwa naMwari zviri mukutenda. Yes. Asi chinowarirwa nomurayiro ndirwo rudo murayiro iwo mazvinzwawo maudzwa murayiro wacho ndewokuti wokutenda. Ndaati zvino zvakarayirwa naMwari zviri pai mukutenda. In other words ari kudhiskasa murayiro wekutenda. Chinovavarirwa nemurayiro wokutenda chii? Ndirwo rudo runobva pamwoyo wakachena. Rudo runobva pamwoyo wakachena. Napahana yakanaka. Hana yakanaka. Napakutenda kusinganyengeri. Murayiro wokutenda unovavarira kutenda kusinganyengeri. Yes. Vamwe vakarasika pazvinhu izvozvo. Vanhu vakarasika pakutenda nemurayiro wokutenda. Vakatsaukira kutaura kusina maturo. Tokutsaukira pakubvocha. Vachitsvaka kutora vadzidzisi vomurayiro. Tokutanga kuti bvisai zvegumi, batai sabata masavada. Vakatanga kubvocha vachidaro. Saka pavakabvisisa vanhu chegumi vakaitisa vanhu sabata, vaiita sei? Vasingazivi zvavanoreva kana zvavanosimbisa. Havana kuziva kuti vakaparidzira vanhu chegumi vanorevei kana kusimbisei. Saka tikaigumira apa ione kuenda mubvunzo kuti saka ari kuda kuti kudii Pauro? Saka munhu akaparidza murayiro anenge achirevei? Anenge achisimbisei? Ndaati kana vachiparidza murayiro vanotsvaka kuve vadzidzisi vemurayiro. Nekuti even ukaparidza murayiro sei haumbobva wakaita mudzidzisi wemurayiro. Nokuti kambani yemurayiro yakavharwa. Saka ari pavari kudzidzisa murayiro nekuparidza murayiro apa havasi vadzidzisi vemurayiro. Vari kutotsvaka kuve vadzidzisi vemurayiro. Vasingazive zvavanoreva kana zvavanosimbisa. Taakuda kuziva kuti vanenge vachirevei. Ndakuna Malakai kwanzimi vana vaIsraeri vana vaJakobho makatukwa rudzi rwese rwaIsraeri. Rwanzi rwakaita sei? Wakatukwa. 3:10 dzavaGaratia. 3:10 dzavaGaratia. Kana uchiparidzirwa murayiro unenge uchireva kuti udii, unenge uchisiwa uri mustate ipi, ukanga watenda murayiro unosiwa waitwa sei. Israeri akanga akarayirwa anzi akatuka rudzi rwese rwakatukwa. Israeri akatukwa. Israeri akatukwa rudzi rwake rwese nekuti haana kuteedzera murayiro wese sezvawakarayirwa. Ko ava vari kubvosha vanotsvaka kuti vave vadzidzisi vemurayiro vanorevei? Vanosimbisei? 3:10 dzavaGaratia. Nokuti vose vari vamabasa omurayiro vese vanobvisa chegumi vari pakutukwa. Vakatukwa.
nokuti kwakanyorwa kuchinzi kumurayiro. vakati kwavose vasingarambiri pazvinhu zvose zvakanyorwa mubhuku yomurayiro kuti vazviite. Mazvinzwawo. Cursed be everyone who continues not in all things written under the law to do them. Zvinoonekwa pachena kuti zvinoonekwa kuti hakuna munhu unoruramiswa nomurayiro pamberi paMwari. Vagalatiya chapter 5. Saka kana ukaparidzirwa murayiro, hanzi vanenge vachikuparidzira havazive zvavari kureva kana zvavanosimbisa. Zvikanzi vese vanotedzera murayiro vakatukwa. Saka paari kuti havazive zvavanoreva, ari kuti hamutsi kuziva kuti mukatenda murayiro, you become accursed. Munobva mava vakatukwa. Saka wese ane risiti yechegumi izvezvi akatukwa, ane risiti yekesi yake. Musoka paguti chegumi wakasara uine kesi nerisiti yekuti wakatukwa. Yes. Kristu akatisunungura kuti vakasununguka. Yes. Naizvo mirai nesimba. Yes. Murege kusungwazve nejoko rouranda. Yes. Tarirai ini Pauro. Yes. Ndinoti kwamuri. Yes. Kuti kana muchidzingiswa, kana muchibvisa chegumi, Kristu haangakubatsiri chinhu. Tsokorodzai vhesi iyoyo. Tarirai mubvise kudzingiswa bise chegumi ipapo. Tarirai ini Pauro. Yes. Ndinoti kwamuri kana muchibvisa chegumi, Kristu haangakubatsiri chinhu. Yes. Ndinopupirira mumwe nomumwe unobvisa chegumi. Yes. Kuti iye unenge avaro kuti aite murayiro wose. Yes. Makaparadzaniswa naKristu. You are separated from Christ. Iye munoda kuramiswa nomurayiro. Yes. Mabudiswa panyasha. You are fallen from grace. Ndo zvavari kureva nekusimbisa. 2:20 dzavaGalatiya. Ndakarovererwa pamwe chete naKristu. Ndakarovererwa pamuchinjikwa pamwe chete naKristu. Naizvozvo handisiri ini ndinorarama. Handichiri ini ndinorarama. Asi Kristu unorarama mandiri. Asi Kristu unorarama mandiri. Kurarama uku kwandinorarama nako munyama zvino. Kurarama uku kwandinorarama nako munyama zvino. Ndinorarama nekutenda kuri mumwanakomana waMwari. Ndinorarama nekutenda kuri mwanakomana waMwari. Akandida. Wakandida. Akazvipa nekuda kwangu. Akazvipa nekuda kwangu. Handikonese nyasha dzaMwari. Handikonesi nyasha dzaMwari. Nekuti kana kururama kuchibva pachegumi. Nokuti kana kururama kuchibva mumurayiro. Kristu wakafa pasina. Kristu wakafa pasina. Ndo zvazvinoreva kana uchitenda murayiro. Uri kuti Christ died in vain. Ko vhesi inotaura kuti anoparidza vhangeri yemurayiro muroyi. Irimo here mubhaibheri. Ipapo pamuri ipapo. Yambukai muende pachapter 3 verse 1. Imi vaGalatiya vekusafunga. Imi vaGalatiya vekusafunga. Ndiani wakakuroyai? Makaroyiwa nani? Iyemi makaradzwa Kristu pachena. Makaparidzirwa Kristu mahara. Pamberi pameso enyu. Muchiona pachena vhangeri ichitsanangurwa. Akaroverwa pamuchinjikwa. Akaroverwa pamuchinjikwa. Iche chibedzi ndinoda kunzwa kwamuri. Maakuda kuti ndikudzingisei mubvise chegumi ndiudzei chinhu chimwe chete. Makapiwa mweya namabasa omurayiro here? Makapiwa mweya mutsvene nekubvisa chegumi here? Kana nokunzwa kwokutenda? Kana kuti makanzwa shoko rekutenda mukagamuchira mweya mutsvene? Muriwo kusafunga vakadaro seiko? Ngatisimukei vakagara. Muri vekusafunga vakadaro seiko? Makaroyiwa nani? Saka wese akaparidza chegumi akaroya vanhu. Ini ndatouya kuzokuroyonora. Unofanira kutoroyonorwa manheru ano. But chii chiri kusaka vaparidze chegumi? Vari kuda kudya. Vhangeri yemanheru ano ndeye kudya. Dai pasina kudya, dai pasina nhema dzese idzodzo. Vanouya voparidza nechirungu. Isu vazhinji vavo tinotovadarika chirungu chavanoparidza nacho ichi. Asi pane macircumstances anotituma kuparidza dzimwe nguva nemutauro wedu. Tichiparidzira hama dzedu. Tinzwisise ivhangeri yemwanakomana.
Hallelujah. Saka usanyeperwa hama yangu, regera kubvisa chegumi. But tichivhara nhau yechegumi, mumwe anoita mubvunzo wokuti saka chechi yorega here kubvisa. Kuudza mwana upedzisira, ndokusaka vari kunzi muri vanhu vekusafunga zvakadaro neiko. Zvavaita vanhu vekusafunga, vanotobva pano vachita ati vanhu ngavarege kubvisa mari. Izvi handisi kurambidza kuti vanhu vabvise zvipo, ndiri kuparidza kuti chegumi hachibviswe. Ukati kumukadzi wako usapfeke mini, womuona achifamba akashama, oti wandirambidza kupfeka hembe, haungamudzosere here kumba kwavo uchiti rapai mwana anorwara. Chandakurambidza kupfeka imini, handina kukurambidza kupfeka hembe. Pfeka dzisiri mini mukadzi wangu. Hai, ndatoswera njiwayo ndakadaro, ndanyatsoona kuti ndikada kupfeka hembe, iwe zvokuti ndipfeke hembe haudi. Hauna kuroora mukadzi, wakaroora murwere wepfungwa. Ziva chawarambidzwa woziva chawabvumidzwa. We are preaching against the offering or the payment of tithes in the Church of Jesus Christ. It is not a practice that is familiar. It is not a practice that is common. It is not a practice that is accepted in the franchise in the New Testament church. It's a kingdom in a new order, a new priesthood, a new law. You don't give tithes, there is no record of any apostle, any evangelist, or any pastor in the Church of Jesus Christ who ever brought tithes to any minister of the true gospel. From the book of Matthew chapter 1 to the book of Revelation 22, not even one incident do we see any believer bringing tithes to the church. People gave. Jesus was here. He preached for a good 3 years. Why did people not bring him tithes? Ngativerenge vhesi kuti Jesu mari yaanozonzi Judas waibata mari aiwana sei? Aitora kuvanhu muzita rechegumi here? 81 dzaruka. Tinoda kuona kuti zvipo zvakatorwa naJesu kuvanhu akazvitora sei? Yes. Zvino shure kwaizvozvo wakapota nokumaguta nemisha. Jesu ndiye akapota nemumaguta nemisha achiparidza nokureva zveivhangeriyo ushe hwaMwari. Jesu aiparidza ivhangeriyo ushe hwaMwari. Vane 12 vanaye. The 12 apostles were with him. Navamwe vakadzi vakanga vaporeswa pamweya yakaipa napamarwere. Vakanga vatoporeswa kare. Vaiti Maria unonzi Magadharina, wakanga adzingwa mweya minomwe. Iye wakanga abuda mweya yakaipa minomwe kwaari. Na Johana mukadzi waChuza muranda waHerodhi. Na Johana mukadzi waChuza mutariri waHerodhi. Na Suzana. Na vamwewo. Na vamwe vazhinji vakamushumira nezvinobatika zvavo. Vaimushumira nezvavo. Vakauya nezvipo vakamushumira. Jesu haana kumboti batai hombe, haana kumboti pane zvandaona. Vakatonzwa shoko vakaritenda, vakati ndine mari yandinayo, regai ndinoshumira kuna Jesu. They ministered to Jesus with their substance. 9:7 dzavakorinte vechipiri. Mumwe nomumwe ngaaite zvaakafunga pamwoyo. Bvisai ngaaite mise ngaape. Vechiri kunoti everyone according as he purposeth in his own heart, so let him give. Saka bvisai ngaaite muise ngaape. It is a wrong transliteration there. Mumwe nomumwe ngaape sezvaakafunga pamwoyo. Mumwe nemumwe ngaape sezvaakafunga pamwoyo pake. Arege kuita nokuchema. Arege kupa chichema. Kana nokurovererwa. Kana nekurovererwa indava. Nokuti Mwari unoda munhu unopa nomufaro. Nekuti Mwari unoda munhu anopa achifara. Sezva akafunga mumwoyo make. Sezva wakatomira ipapa. Tikati yangu vai offering unongofunga wega. There is a 2.25 cents. Yakawandisa. Vakazojaira. Ndivapeka 10k brown kare. Handiti mari imari. Patika 10 akazoita.
again ngova nyara tovapa 50 cents. Apengo achiti mari haina basa, matanga futi. Zvawafunga izvozvo ndozvaunoita. Mwari haasi kutarisa chawaunza, ari kutarisa state of your heart. Anoda munhu anopa achifara, zvekuti kana usiri kufara Mwari arikuda kutoti urege kupa. Mazvinzwawo? Kana achida anopa nemufaro, zvinoreva kuti asingafare Mwari ari kuda kuti arege kupa. The only condition yaunopa unge uchita sei? 4:15 dzavaFiripi tinopa sei? Hallelujah. Tinopa sei? Tati isusu offering yechegumi kubira vanhu. Asi basa raMwari, munhu akanga afunga kuti ada kushandiswa naMwari kuti rifambe, anorambidzwa kupa here. Anopa nesystem ipi? System yechegumi yarambwa. Ukada kuroora, baba wako wakati une mari here, woti kwete, saka uda kuroora sei? Ada kutongomitisa zvenzi handimitisi, handidi munhu anoorana kumitisa pano. Usvika pakuchena musoro usina mukadzi. Onzi koinda usina kuroora, baba wangu wakandirambidza kuroora. Ichokwadi here kuti baba wako akakurambidza kuroora? Ichokwadi? Warambidzwa kuita sei? Kumitisa. Saka ndikuzvitaura akamuchiseka, asi vangu venyu tozokuona vakuposta paFacebook kuti kana muchiti cheguma achibviswe, saka chechi chinowana mari kupi? Uda kufa usina kuroora uchiti baba vakandirambidza kuroora, izvo wakarambidzwa kumitisa, uri benzi, ndosaka wangu uchibvisa chegwe. Pauro ari kuti kudii? Munozivawo imi vaFiripi kuti pakutanga kweivhangeri ndichibva Masedhonia pakanga pasina kereke imwe yakasongana neni pashoko rokupa kugamuchira, asi imi moga. Nokuti napaTesaronika makanditumira kamwe, norwechipirizve akatumirwa mavheseri. Pauro akatumirwa munamata zvipo ndozvaakatumirwa. Yes. Pakushayiwa kwangu, yes, handirevi kudaro kuti nditsvake chipo, hakusi kutsvaga kuda kupiwa stereki kunosaka ndidaro, asi ndinotsvaka chibereko chamunopfumiswa nacho. Yes. Zvino ndava nezvose. Yes. Ndapfumiswa. Yes. Ndaguta. Yes. Ndagamuchira kuna Epafrodhito izvo zvinobva kwamuri. Yes. Zvakaita sohwema hunonhuhwira nechibayiro chakafanira chinofadza Mwari. Saka vakazviita nemwoyo wese. Ndokusaka kuti chibayiro chinonhuhwira haana kuchitora nesimba. There's a special anointing. Murume ari panapa ukasasida kwaanointing yake unofa uri rombe. Atotumwa naMwari kuzochinja upenyu hwako. Uya nemari svinu panapa wozoti avo mafraudsters. Iyeyu ndiye anochinjisa upenyu hwangu. Kudai asina kuzvarwa ndaita sei? Katisimuke vakagara. Ndida kungobvura udza bhuku yandavhurisa iyi. Tikakuibvura tobva taenda. Handifaniri kuenda ndisina kuibata zvishoma. Verengei zvakare verse 6. Verengei zvakare verse 6. Genesis chapter 3. Na 8 tichibva pano. Zvino mukadzi wakati achiona kuti muti wakanaka kudyiwa, uye kuti unofadza meso, uye kuti muti unodikanwa kungwadza munhu, akatora michero yawo akadya, akapawo murume wake akadya nayewo. Yes. Ipapo meso avo ivo vaviri akasvinudzwa. Yes. Akaziva kuti havana kusimira. Yes. Vakasonanidza mashizha omuonde. Yes. Vakazviitira nguo. Mazvita. Mwari akanga achiseta vhangeri yemwanakomana wake pachapter 2 ya Genesis. Ndo pakarayirwa Adam pamusoro pemuti uyu. Hallelujah. Anoti iye
verse 16. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden thou mayest freely eat, but of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die. But now ye miti iri miviri inoshamisa, againdiverenge verse 5. And every plant of the field before it was in the earth, and every herb of the field before it grew, for the Lord God had not caused it to rain upon the earth, and there was not a man to till the ground. Verse number 9, 8. And the Lord God planted a garden eastward in Eden, and there he put the man whom he had formed. And out of the ground made the Lord God to grow every tree that is pleasant to the sight and good for food, the tree of life also in the midst of the garden, and the tree of knowledge of good and evil. Saka pa Genesis chapter 2 verse 9, Mwari wakataura kuti akanga adyara miti mugarden, ndokubva adyara muti woupenyu, ndokubva adyara muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Mazuva ose andakaverenga mavhesi aya, handina kumboona kuti mazita emiti anotaura kuti Mwari akanga avanza information yanga isina kunaka, yaifanira kuti igozodzidzwa, vanhu vochenjedzwa pakurayira kwaMwari. Mumwe muti ndiwo upenyu, mumwe muti ndiwo kuziva zvakanaka nezvakaipa. Muti woupenyu, muti wokuziva, muti woupenyu, muti wokuziva, muti woupenyu, muti wokuziva. Uri kuona here kusiyana kwemazita aya? Mumwe muti unotozivikanwa kunzi unopa vanhu chii? Unopa vanhu chii? Upenyu. Asi uyu uri kunzi muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa. Hauna kutaurwa kuti kana zvakanaka nezvakaipa zvazivikanwa munhu anowana chii. Asi uyu wabva wanzi unowanisa vanhu upenyu. Uyu ndokubva wanzi kunyatso muti wokuziva. Mwari ndokubva azouya futi zvikanzi Adhamu mufana, mumwe miti yese ungadye, asi wekuziva zvakanaka nezvakaipa usadye, nekuti musi waunoudya unobva wafa. Tanga tichida kuti tione kuti panomira Kristu hatifaniri kumuona ari ega, amire ega. Genesis to Revelation. Ukaona waona Kristu unofanira kuzoona Satani, nekuti ishaki inoteerwa nekamwe kahoveso. Saka ukaona Kristu ukasaona Satani, hausati wakuziva vhangeri. Ukaona Satani ukasaona Kristu, hausati wakuziva vhangeri. Unofanira kugona kuvaziva nekuvapesanisa nekuvaparadzanisa nekuvapatsanura. Saka Kristu ndiye muti woupenyu, but haana kunge akamira ega mugadheni. Anga aine muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, usingazivikanwe kunzi unopa vanhu chii. What is the effect of the tree of knowledge of good and evil when somebody partakes of it as compared to the tree of life? Mwari ndokuzouya zvikanzi mufana rukona zvazvakaita, muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa ukangoudya unobva wafa. Na vanhu vakanga vachifunga, neniwo ndakambodaro, kuti muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa ukaudya Mwari anokupanisha nekukuuraya. Pakanzi nemusi waunoudya ndo musi waunofa. Zvakaita sekunge Mwari ari kuti handisi kuda kuti udyiwe, ukaudya ndokuuraya. Havana kuzviona vanhu kuti Mwari haana kutaura achiti ukadya muti uyu ndinokuuraya, akatoti ukadya muti uyu unobva wafa. Zvichireva kuti rufu harisi kukonzereswa naMwari as punishment. Rufu, it's a repercussion, it's the end result of eating the tree of knowledge of good and evil. Tanga taudzwa kunzi muti waupenyu ukadyiwa unopa upenyu, hatina kuziva kuti zvatawana upenyu rufu rwuripi, nekuti upenyu haufambe hwega, unofamba huchiteverwa nerufu. Saka muti woupenyu ndiKristu Jesu, muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa ndiSatani.
ivhangeri yaSatani. Ndokusaka musi waanodzingwa anonzi zvaakuziva zvakanaka nezvakaipa, akuziva muti woupenyu, akangoudya hafe. Ngatimudzingei arege kuudya. Saka kudzingwa kwaAdhamu haana kudzingirwa kudya muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, akadzingirwa kuprotecta muti woupenyu. Musi waakarambidzwa haana kurambidzwa muti woupenyu, akarambidzwa muti wokuziva. Muti woupenyu wanga uripo. Mwari aiziva kuti haambofa akaziva muti woupenyu kana asati adya muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Saka kufa kwaAdhamu haisi punishment yekudya muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Rufu rwaAdhamu rwuri kutouya nekuda kwomuti waadya. Saka ndokubva paita secret yandiri kuti inini yakaipa because vanhu havana kuiziva. Adhamu dai akaiplaza akaimainaza, angadai akareplace the original name yemuti uyu akazoisa the God revealed name of this tree. Muti ndewoupenyu, ko mumwe wacho ndewokuziva zvakanaka nezvakaipa. Ndobva Mwari azouya kuzoparidza zvikanzi aiwa muti uyu wokuziva unouraya. Ndo musi waangadai akakwatanira chikwangwari chakanzi the tree of knowledge akaisa chakanzi the tree of death. Zvichireva kuti Adhamu aifanira kunge akateerera mharidzo yaMwari. Mwari akauya akaparidza, pane muti uri mugadheni muno unofamba uchinzi muti wokuziva asi unouraya. Aiwa, hauna kuzvidzwa, hauna kuzvidzwa, hauna kuzvidzwa. Kune vhangeri panyika panapa rinofamba richiti nderekuziva vhangeri yemwanakomana waMwari. Vhangeri iyoyo inotouraya. But inonzi the gospel of the knowledge of truth and evil. The truth is, it is a gospel of death. Saka pane substitution. Mwari ndiye ari kunzi akadyara muti woupenyu, akadyara muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Hapana Satani apa. Satani ndiye muti wacho wokuziva zvakanaka nezvakaipa, akatodyarwawo mugadheni imo. Iskandal. Iwo uri kuti zvese zvaitwa naSatani ka. But Adhamu achitoudzwa akanzi mfana, miti yese muno ndindakaidyara, uyu hausi right. Aiwa musandaroka kana usi right, dzuraika. Munokuziya muti usi right seiko? Dzurai muti. Zvikanzi ayo usadye chete, ukasadya unorarama. Saka Adhamu haana kudya musi iwoyo. Anotozonzi ibva akadya ndobva azopawo Adhamu, ndobva wazozviona vasina kupfeka. Paakauya Mwari haana kumboti I will kill you. Akatanga kutonzi uchadya cheziya, uchadzokera kuguruva. Iye anga atofa kudhara. Haana need yekurayiwa naMwari. Iwo muti ndiwo unouraya. Saka Mwari akatouya akataura naAdhamu chiri chitunda, vakaparadzana. Saka muti uyu uri muti werufu waitreda as the tree of knowledge of good and evil. Uchiuraya. Saka uri kuona here kuti musi wakadyarwa miti Mwari akatozouya kuzoparidza. Hai vari vedenda kubatsira. Mwari ngaakuitire zvakanaka panyero ano. And the Lord God took the man and put him in the garden of Eden to dress it and to keep it. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden thou mayest freely eat, but of the tree of knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die. Saka, hands of every tree thou mayest eat. Zvichireva kuti aigona kutodya the tree of life, anga asina kurambidzwa.
God forbade him from eating the tree of knowledge of good and evil. Adam was not given an instruction not to eat the tree of life. But the question is, kokana mutu wa upenyu waibvumizwa akadii kutanga ni mutu wa upenyu ozopedzisira newokuziva anga asisazofa because akadya mutu wa upenyu haachafa. Saka Mwari aisvika adya yese kuti achifa zvichaita. But imagination iyo ine udofo unenge uchikonzereswa nekusaziva kuti ukadya mutu weupenyu hauchagona kudya mutu wokuziva zvakanaka nezvakaipa, hazvigone. Saka dai akadya mutu weupenyu waibva wamurambidza kudya mutu wei wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Mwari paakazodzinga Adhamu akanga akumurambidzire kudya mutu weupenyu. There is a good answer there. Because akanga atodya kare mutu wokuziva zvakanaka nezvakaipa haaigona kuzodya mutu weupenyu, anga akusanganisa zvanga zvisingaite. Nokuti Mwari anoti be ye holy for I am holy. But muti uyu wokuziva zvakanaka nezvakaipa ndiSatani, chibereko chakazo. Because musakanganwa kuti Adhamu haana kudya muti wokuziva, akadya the fruit of the tree of knowledge of good and evil. Saka akaona evhangeri yaSatani ndo yaakadya. Zviri kunzika zvandiri kutaura? But Mwari akanga ati usadye, tokubva adya. But achidya kudaro haana kuziva kuti haasi kudya muti wokuziva, ari kudya rufu. Saka deliverance yaAdhamu yakakundikana kuitika nekuti Mwari paakaparidza vhangeri yekuti ukadya muti uyu unofa, Adhamu haana kudzokera ku the first definition, identity yemuti. Muti wakanzi unonzi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Mwari akazoti muti uyu ukadyiwa anenge audya anofa. Ndopaangadai akareplace mazwi ekuti muti wokuziva achibvaisa muti mazwi ekuti muti werufu. Zvichitoreva kuti dai akaisa mazwi ekuti muti werufu aita akasvika pauri so aiona rufu obva aenda. Mazwi ekuti muti wokuziva ndo akaramba achikweva Eva kumuti, ndaaimuattracta kuti ndikaudya ndobva ndaziva, ndikaudya ndobva ndangwara, ndikaudya ndobva ndachenjera, ndikaudya ndobva ndachenjera, ndikaudya ndobva ndanzwisisa zvandisiri kunzwisisa. Akaattractwa nedeception yemuti. Deception yacho haina kugadzirwa nemuti, yakagadzirwa naMwari. Mwari ndiye akadesigna deception. Muti unonzi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Akaigadzirirei? Akaigadzirira answer inonzi the elect. Munhu wese akauona anoti muti wokuziva, asi musanangurwa akauona anoti ndewerufu. Ombera Kristu maoko. Saka paakazouya achiudza Adhamu kuti muti uyu unouraya, akanga akutaura nemusanangurwa. Saka vhangeri yaAntikristu vanhu vakainzwa vanoti it's very inciting. I received so much insight. I'm learning a lot. This gospel is full of wisdom. I'm receiving knowledge of good and evil. Musanangurwa anonzi ndikuno mfano yakuno urikona muti uyu hausi wokuziva, unouraya. Hapana kuziva kuri papa, rufu rwuri papa. Hapana knowledge iri paamfiki apa. Paamfiki pari kubikwa poto yerufu. Mumwe achitoburitsa school fees kunobhadhara achiti ndizive, toda kuwana ruzivo. Asi musanangurwa. Ndokubva vhangeri yaMwari yatadza kutendwa naAdhamu yekuti muti uyu unouraya.
kusvikira palevhu yekuti Eva akaenda akanodya, apedza kudya akauya akasikopa murume. Murume akaparidzirwa nemukadzi for the first time. Mwari achimhurwa at the highest level. Anofanira kuriritira mukadzi murume, anofanira kuigira mumwe chekudya murume. Asi for the first time mukadzi anonzi neBhaibheri anomiririra chechi, akatakura doctrine akauya kuzofidha muridzi wechechi nedoctrine raawana kunyoka. Adhamu akati nditambidzei, ndokubva vhangeri yamonywa ikapidigurwa. Chechi inofanira kugamuchira vhangeri kubva kuna Kristu ndiyo yakazoenda nevhangeri kuna Kristu. Izvo rufu ndozvarunoita. Rufu rukanga rwapinda runodisturba order yakasetwa naMwari. Anofanira kudzidza anotanga kudzidzisa, anotanga kudzidzisa anotanga kudzidza. Kristu uya anonzi ndiye akatenga chechi neropa rake anotanga kublesswa navanhu. Iro shoko richiti without contradiction the lesser is blessed by the greater. Unonzwa vakukomborera Mwari. Ndiri kuita Mwari zvakanaka. I am donating to the church. I am sponsoring the congregation. Mwari anofanira kusponsor vanhu neupenyu nekufema nezvese zvavainazvo. Anotanga kusponswa nagurundoro. Vanhu vanenge vadya renyoka. Nhau yekuparidzwa kwevhangeri yenyoka haisi nhau yatinofanira kufungidzira kuti tichairwisa tikaikunda. Muti uyu hauna kumera wega, wakadyarwa nemuridzi webindu. Mwari ndiye akaisa vhangeri yaSatani kuti iparidzwe panyika ino, achida kuzonyevera vasanangurwa vake. Iyi vhangeri inourayai, vamwe vese endai munodya mugofa. Vanhu vese vachadya vhangeri yenyoka kunze kwevasanangurwa ndo vachanzi unouraya. Unoita sei zvavo? Muchiti muri kunowana ruzivo muchienda kunobva. Haleluya. Saka Satani akauya akati ichokwadi here kuti makanzi mufe nenzara? Zvikanzi nemukadzi kwete, takanzi tingadye miti yose asi kuti muti wokuziva, muti wepakati pegarden takanzi tisaubate. But of the fruit of the tree which is in the midst of the garden. But pakadyarwa muti hapana kumbonzi wakanga waiswa kupi, wakangonzi muti wei wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Asi Eva achiuona haana kutaura zita rawo sekuudzwa kwakaitwa Adhamu naMwari. Akataura geographical location. Wakanga uri pakati pegarden. Zvichireva kuti ndo wanga uri the center of attraction. Zvichireva kuti Eve aitova nechigumbu kuti tinorambidzwa sei kudya muti uri pakati. Muti wanga uri paizvapo pakati pegarden. Saka vanhu vanotsvaka kuti vave pakati pegarden. Vanotsvaka pakati kuti uve popular, uve the richest, uite mbiri uchibuda mumanyuzipepa. Ndo zviri kupinza vanhu mukutenda vhangeri yenyoka. Zvikanzi nemukadzi hamufe mukaudya munotorarama. Zvikanzi pavhesi 5 nekuti Mwari unoziva kuti nezuva ramunoudya maziso enyu achavhurika mubva mavasa vaMwari moziva zvakanaka nezvakaipa. Mukadzi akati achiona muti kuti wakanaka pakudya uye kuti waiyevedza pameso, uri muti waida kuti munhu audye kuti agongwara, akatora akaudya. Akaudya muti autarisisa. Now Satan haana kutora Eve akaenda naye pamuti. Ngatirege kumpomera kusvika pakadaro. Ngatione zvaakaita nezvaasina kuita. Shoko rinoti Eva akati achiutarira
akaona uri muti ungade kudyiwa kuti munhu agodya sechikudya, wanga uchiyevedza pameso, uri muti ungadiwa kuti munhu audye kuti agongwara. Zvichireva kuti Eva akatosvikirwa ari pamuti kare. Chakangoitwa naSatani kudownloada more information pamusoro pemuti. Muti uyu mukatoudya munongwara. Mwari ari kutoziva kuti muchaziva zvakanaka nezvakaipa, muita savaMwari. Eva akauta zvakadza, iwo unonakidza uyo. Fandikairo ziwombe ndikati kurura iro. Ndakafita kunakirwa ibaba. Plus pekuzongwara apa ndo pandiri kudai zvokupusa handidi. Ngaiteme. Ndobva atema. Saka Satani ndiye muti. Muti wacho ndokubva watanga kutaura. Ndokutanga kunyengetedza vari kuda kunzi vadye. Uyai mudye, uyai mudye. Uyai mudye, uyai mudye. Uyai mudye, uyai mudye. Ndokubva vhangeri yenyoka yaparidzwa nenyoka. Ndokubva muti unowerufu waparidzira vanhu kuti vauye vadye. Ndokubva aona zvisina kutaurwa naMwari pamusoro pemuti. Muti haana kumboti Mwari hantuyi mukaudya muchaguta, muchayevedzwa uye muchachenjera. Haana kudaro. Akati nemusi wamunoudya unofa. Satani haana kutaurawo kuti kana tachenjera tikaziva zvakanaka nezvakaipa tinozorarama here. Haana kutaura. Zvokuti Eva dai akaita mubvunzo, Mr. Snake ndakunzwai, muti uyu ndikaudya ndinongwara. Mwari akanga ati ndinozofa. Ndikapedza kungwara ndichararama here. Hapasisina nguva yekubvunza nekuda kwekuita sei kwekudya. Ndokusaka muri kuona mukadzirisivhiwa mani, hamuna nguva yekubvunza kuti kana tarisivha mari denga tichapinda here. Hapana. Nhau yekudya inokushayisa pfungwa dzekuona kuti ndikapedza kudya ndiri kufa, ndiri kuenda kunotsva, handisi kuzorarama. Haleluya. Saka Jesu anotoriwo mumwe muti woupenyu. Anoti ndini muzambiringa, baba vangu murimi. Garai mandiri ndigogara mamuri. Ari kutokokawo vanhu kwavari. Usho hwekudenga hunofananidzwa nembeu yemustard, idiki kwazvo pambeu dzese dzemunda. Munhu akati aidyara yakamera ikava zihunde remuti, zvokuti shiri dzedenga dzakauya dzikavaka matendere adzo mumapaza. Anotoriwo mumwe muti uri kukoka vanhu kwauri. Satani mumwe muti uri kukoka vanhu kwaari. Their difference, however, their difference is in their methods of preaching. Mwari akangoti musadye muti wokuziva, haana kuti idyai muti woupenyu. Zvokuti dai vakauona vaifanira kunge vakaita sezvavo, vakaudya. Asi musakanganwe kuti wakanga usati wasvika nguva yawo yekuti ugodyiwa. Muti woupenyu waizopuwa vanhu kana iwo wafira vanhu vacho vaurikuda kuti vagozouya kwauri ugozodyiwa. Ndokusaka muri kuona kuti akauya achitaura akanga ari Satani. Haana kunanga naEva pamuti woupenyu nekuti haabvumidzwe kuparidza nezvawo. Akananga pamuti wake akati vhangeri yaAntikristu iyo iri papo iyi, enda unodya. Satani dai akada kuita mawara, dai akatora Eva akaenda naye pamuti woupenyu, nekuti Satani aiuona Eva anga asingauone. Dai Satani akawanikwa adyisa Eva muti woupenyu. But Satani objective yake ndeye kuti vanhu vaparare. Saka haadi kuti vanhu vadye muti woupenyu, ndavakaudya vanorarama. Anoendesa vanhu kumuti wake waanoziva kuti unouraya. Saka Satani hafa akaparidza chokwadi nekuti wakanzi ngaaparidze vhangeri inoparadza vanhu. Saka anokuendesai kumuti wokuita sei werufu. Muti uyu unouraya. Haleluya. Chandasimukira panapa hazvisi zvese zvandataura. Ndasimukira mviro dzekufa. Mviro dzekufa hakusi kudya. Kugara padhuze nemuti wacho unoti ukadyiwa unofa.
Eva aiuda even Satan asati auya. Zvokuti vanhu vese vari kutenda vhangeri yenhema musafunge kuti Satani achazopomerwa musi waari kudzoka Jesu kuti ndiye akatsausa vanhu. Kwete, zvinhu zvaari kuparidza Satani haana kukutorai akaenda nemi kwazviri, akatokuwanai muri pazviri kare. Ruchiva urwu magara muinarwo. Satani unoshandisa zvamuinazvo kare. Mama havana kuendwa navo pamuti, vakawanikwa varipo, vakatotaura kuti uri pakati pebindu, vaida kuudya uri pakati kudaro. Wagarawo zvekuita mari unozvida, wagarawo kugara kuborodheo unoda, wagarawo une shungu kwazvo dzekubuda munewspaper. Satani anoita prey on you using those advantages. Unonzwa achiti tarisa uone. Chaanongoita bedzi kukutarisisa zvawagara uchida kare. Wagara uchida, iwewe unozvida. Zvekugwina wagara unoda. Usati wambonzwa ruoko sona magaya, wagara kugwina unoda. Hallelujah. Now, inda ndichiti Mwari ngaandibatsire, nekuti ndatarisa nawi ndokuona kuti muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa, stroke muti werufu. Now, if you want to identify a true preacher, you will identify him on his understanding of this tree. Ukamubvunza kuti muti uyu unonzi, akangoti bedzi muti wokuziva, ibvo watoziva kuti anokuuraisa murume iye. A true preacher akatarisa muti anokuudza kuti ndewerufu. Ndochizaruko chakazobva kuna Mwari pamusoro pemuti uyu, chisina kuzotendwa naamai Adamu, amai Eva. Hallelujah. Saka mushumiri akatsenga mazwi pakudifaina nekufumurwa kwevhangeri yaSatani, ibvo watoziva kuti mumwe wemushumiri wevhangeri yaSatani. Vabvunze, muti uyu munouti kudii? Vakati ndewokuziva zvakanaka nezvakaipa. Obva wati endai munotiuraisa. Dai mataura kuti muti werufu, taiti makazarurirwa. Saka vakazarurirwa vese havauti muti wokuziva, vanoti muti werufu. Zviri kunzwika? Saka ndakuti manje katiti tasvika palevel yevanoziva kuti muti uyu unouraya. Torarama sei munyika yakadai? Tarisai pauri pacho muti wacho, uri pakati pemunda. Ukaenda paTV channel so unotanga kuona muti werufu. Auone muti weupenyu paTV, chaunotanga kuona unoti uyu muti werufu, uyu muti werufu. Ukaenda paStar FM unotanga kunzwa zvemuti werufu. Uyu muti werufu uri kutaurawo. Anonzi madzibaba masango uyu muti werufu uri kuparidzwawo. Anonzi magaya uyu muti werufu uri kuparidzwawo. Anonzi makandiwo uyu muti werufu uri kuparidzwawo. Pauri pacho wabiyangu, pauri pacho, uri pakati pemunda. Todii nawo? Totsvaga here chainiso togobora? Amuukwanise, amugobore chamusina kudyara. The only hope of survival in the garden akusi kutsvaga demo. Mukatsvaga demo munotofa quicker than kutoudya. Adamu haana kumboti madi kubvisa kana uchiuraya. Aifanira kungoti akasvika pauri woti zvakanzi unouraya iwe. Akasvika pauri wakanzi unouraya iwe. Saka aifanira kutanga kuparidzira mukadzi wake, muti uyu unouraya mukadzi wangu, muti uyu unouraya mukadzi wangu, muti uyu unouraya mukadzi wangu. Haana kunyatsoparidzira Eva ndaAdamu wakanga ari mufananidzo waKristu akanga achizouya. Saka Kristu Jesu watiinaye pano, he is a better husband than Adam. Ndokusaka asina kunonoka
kuchauya vaprofita venhema, ngwarirai vaprofita venhema, vachauya vakapfeka matehwe emakwai asi mukati ari mapere anoparadza. Kuchasimuka vana Kristu venhema navaprofita venhema, vachaita zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa kuti kana zvichibvira vatsause nevakasanangurwawo. Anotori Adhamu ari kuyambira mukadzi wake, akubvisa chikwangwari chakanzi the tree of knowledge, akuisa chakanzi the tree of death. Bvisai chikwangwari chakanzi Zayoja forward in faith, muise chakanzi minister of Antichrist. Hallelujah. Ndiri kunzika zvandiri kutaura. Muise chakanzi kudi mushumiri wa Antikristu. Chiri kusaka vanhu vadye muti uyu, chikwangwari hachisati chachinja. Pachine chakanzi Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Hallelujah, hallelujah. Iri kunzwika here tiri kuparidza panapa. Imi muchirambidza Adhamu kubvisa chikwangwari, ndo zvakaurayisa adzimai vake. Nasi tina Adhamu apindawo parufu. Dai Eva asina kudya, Adhamu haifa. Dai chechi isina kufa muna Adhamu wokutanga, Kristu hairoverwa. Yakatangira pamuti werufu, ndo yakaurayisa Kristu muti werufu. Ndokusaka akarembera pamuti, achiti nyaya yakatangira pamuti, nyaya inoperera pamuti. Omberera Kristu Jesu maoko. Unmasking the devil kuti aonekwe kunzi ndi Satani, ndiyo nhau yakatsausa Adhamu naEva. Kana tikasafumura so tikabvisa rokwe raAntikristu, oonekwa nenyanga dzake dzine 10, vanhu voti hakuna Kristu akadai. Nyanga dzako dzawandisa iwe, isu tinodziva dzegwayana. Hallelujah. Asi nhau inodzokera pakudya. Achida kuti vafe, nyoka Satani, Diabolos, devil, haana kuparidza mutsanyo, akataura kuti idyai. Varume ngatitaurirane chokwadi. Kana paine munhu anodiwa panyika pano, munhu anoparidzira vanhu kuti vadye. Zvekuti kana Sabhuku mukamuvenga sei, musi waanoudza vanhu kuti kune Christian K iri kuuya, hapana anobhanga musangano waSabhuku. Satani anoita sekunge anoda vanhu kupfuura Mwari akavasika. Ndiye anotaurira vanhu kuti ngavawane zvinhu kupfuura Mwari wacho akasika zvinhu zvavari kutsvaga. Maparidzirwo anoitwa chikafu naSatani anoita sekunge anoda kuti vanhu vagare vakaguta. Iko kuguta kwakaipei? Hakuna kuipa, but tinenge taguta nei? Tikadya mbambaira dzakaora, kuguta kwakaipa. Hallelujah. Saka strategy yake yakanga iri kuti idya ungware, una kunaka kwawakaita. Saka unoparidzirwa wakaisirwa Mercedes Benz paposta, achikuti tarisa uone kunaka kwayakaita. Ona motikari yendawe nayo panzava. Vhangeri zvinouraya inoparidzirwa vanhu vakatarisa, ruchiva rwavo ruchisimuka so, vachiona Range Rover yakapakwa so, achiri kuona zvatakaita samwe takundurwa mari, takaramba kuramba tiri munhamo. Rapa nhamo dzako nhasi, zodzo yandawe nayo yakaipa. Wakatarisa Range Rover yaProfeti Makandiwa so, unyatsoroti nhamo haina kunaka vadikani. Iyi motikari ndoidawo iyi. Ndo mafiro ari kuita vanhu. Vanhu vari kufa nekuramba vakatarisa zvinouraya. Anoita se ari kuda kuti mudye izvo chaauya nacho, rufu, hachisi chikafu. Asi munozviziva kuti kana huku yakuda kubatwa, musi wainofa inotorerwa chibage chemudura. Zvekuti kana isina kuchenjera inoti, varume, rudo rwemurume ari panapa, tatorerwa hakiri kingi chaiyo chaiyo. Izvo yabhoira kare iri pamoto. Musi wainobatwa ichidhedhwa, inopiwa chemudura.
Mwari wakurangarira manheru ano. Ngwarira zvekudya shamwari. Chenjerera dumbo rako. 1 John chapter 2 verse 15. Nauye kudya anoti kudii nayo. Nauye kudya anoti kudii nayo. Yes. Verengai tinzwe. Musadanyika kunyangwe nezvinhu zviri munyika. Musadanyika nezvese zviri munyika. Kana munhu achidanyika, kana munhu achidanyika, rudo rwababa haruzi maari. Rudo rwababa harusi maari. Nokuti zvose zviri munyika zvinoti kudii? Zvinoti kuchiva kwenyama, kuchiva kwenyama, nokuchiva kwameso, kuchiva kwemeso, nokuzvikudza kweupenyu, kuzvikudza kweupenyu hazvibvi kuna Baba. Zvinhu izvi zviri zvitatu zvakademonstratwa pana Eva. Asi kuchiva kwenyama ndo paanonzi akaona muchero kuti wanga wakafanyirwa kuti udyiwe sechekudya. Kuchiva kwemeso akaona uchiyevedza. Kuzvikudza kweupenyu akati ndikaudya ndinoita sei? Ndinongwara. Hallelujah. And pa 1 Corinthians chapter 6 verse 13, now ndezvekudya. Yes. Zvokudya ndezvedumbu. Zvekudya ndezvedumbu. Nedumbu ndero zvokudya. Nedumbu ndere zvekudya. Asi Mwari uchaparadza iro naizvo zvose. Mwari uchaparadza zvese zviri zviviri. Kadumbu kako kawinakwa nesausage yauri kuvavarira muri kunoora mese. Hallelujah. Amen. 14:17 dzavaRoma. Zvekudya ndezvedumbu nedumbu ndere zvekudya, asi uchaparadza Mwari zvese zviri zviviri. Asi kune ushumiri uri kutonzi ndehwedumbu, uri kuparidzira vanhu zvedumbu. Hallelujah. Amen. Ndiri kunzwika? Yes. Nokuti ushe hwaMwari hazvisi zvokudya kana zvokunwa. Ushe hwaMwari hauzi mune zvekudya kana zvekunwa, asi kururama norugare. Ushe hwaMwari huri mukururama nemurugare muna Mweya Mutsvene, nomufaro mumweya mutsvene. ndo zvakaita ushe hwaMwari hausi mune zvekudya nezvekunwa, huri mukururama nomurugare nomurufaro in the Holy Spirit. Saka vhangeri vadikani iri yemwanakomana waMwari inonomisa pasaidi naSatani mugadheni reEden. Muti weupenyu haugone kuudya kana muridzi wawo asina kuuparidza. Nemuti werufu haugone kuudya kana muridzi wawo asina kuuparidza. Saka Satani ndiye akabva amhanya akati ndauya kuzoparidza pamusoro perufu, idya ufe. Ndokubva atarisa nemaziso ake enyama Eva, so akati unoyevedza kamuti uyu ndingangoguta seakanga aine nzara. Shoko rinoti takabvumidzwa zvose asi hazvisi zvese zvinotibatsira. Kuita mari hauna kurambidzwa, pekuitira mari ndo pane nyaya. Hallelujah. Mukada kuita mari nebhaibheri mapinda pamuti werufu. Akauya akaparidzira mukadzi. Saka Pauro anoti handisisiri ini ndinorarama, Jesu ndiye waakurarama mandiri. Dambudziko rako nderekuti wakadzoka wotenda vhangeri yaamai Eva. Dai wakatenda yakanga yaparidzirwa Adhamu wairarama. Nekuti pakataurwa kunzi muti uyu unouraya hazvina kuudzwa Eva, zvakaudzwa Adhamu. Eva akanga asati avapo, nekuti gwayana rakabayiwa from the foundation of the earth. Kristu ndiye anoziva vhangeri yechokwadi neyenhema. Saka kana vanhu vachitenda ngavanzwe vhangeri yaKristu. But chechi ikagadzira vhangeri yega inobatsirwa naMr. Snake. Ndapakazoparidzwa naEva kuti kuna Adhamu ngatidyei. Zvaitoreva kuti vhangeri yaoriginator from the church, but it had the fingerprints of the devil. The moment the church begins
to erect its own doctrinal structures, it will be assisted by the devil. Amen. We will see the fingerprints of the devil on your walls of the doctrines. Mukangoda bedzi kutanga vhangeri mega muchabatsirwa na Satani. Eva anga akagara akatarisa muti uyu achiuda zvaakagowana bedzi kuna Satani, akawana more information about the benefits. The devil will never preach to you achikuudza kuti muti uyu unouraya. Anotaura zvekuguta, anotaura zvekufadza meso nezvekungwara. Mwari haana kutaura zvese izvozvo, akangoti mukadya munofa. Zvichireva kuti Satani haana kunyepa, uye Mwari haana kunyepa. Satani akawithholda chokwadi, nekuti Mwari haana kumboti hamugute, Mwari haana kumboti hamungwari, Mwari haana kumboti hauyevedze, haana kumboti muti uyu wakanyangara. Akangotaura bedzi, the end result munofa. Munoita sezvenyi? Munofa. Saka secret yakanga isiri pakuudzura muti uyu, yanga iri pakuziva kuti wakachinjwa identity. Mwari akati muti uyu unouraya. Mobvisa chakanzi tree of knowledge of good and evil. Mukasvika pauri unomati ndiwe rufu, obva maenda. Saka izvi tikati musatende chegumi chakaguma, munoti ko kana ndichida hangu kuchibvisa, munoda kuudya bedzi muti iwoyo. Tikakuudzai kuti mukangoparidzirwa chegumi madonha panyasha, tiri kutoreva kuti muri kuenda kudziva romoto, muri kunotsva rufu rwechipiri, muri kunopinda parwuri. The basic way to define this tree, it is a tree of death. Satani anosiya chihombe chacho chekuti unoita sei, unouraya. Saka muchinzwa vanoti stolen waters are sweeter. Unenge uchiudzwa kunzi ano kecha pfambi mubhawa nekuti yakanaka kupfuura adzimai vako. Haakutaurire chihombe chaunowana pakukecha pfambi, anotaura minor aspects of death. Anokutaura kuti it's a deeper kind of sleep, unorara stereki. Haakuudze kuti uchanotsva, unenge waparadzaniswa naMwari. He doesn't talk about that. Amen. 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 Vhangeri shamwari. Now iyi ndeyekudya. Vhangeri yekudya ndo yakaunzirwa miedzo yese yakauya kuna Jesu musi waakatsanya. Chinja matombo chive chingwa. Nemusi waida kunzi Peter anoparidzira Cornelius, yakataurwa mune zvekudya. Zvekudya zvine nyaya. Muchamboona vachipidiguka nekufrimbinyuka nekubida kufamba vachiti tikuenda kuchechi. Vari kufambira zvekudya. Nonzwa vachiti chechi yedu inoviga vanhu chaizvo, vari kufambira zvekudya. Komadivi kutsvaga polisi kunyaradzo, munoishuwa kuti majoinera chechi kuvigwa. Uri kufambira zvekudya kaini? Uri kupindira chechi kuti utsvage murume anokuroora? Uri kufambira zvekudya. Uri kupindira chechi kuti makumbo ari kurwadza anyarare? Zvaunogona kuenda kuchipatara pasina bhaibheri mukati, ukabhadhara $5 yeconsultation, ukapuwa mahomoxilin, makumbo akaserera, zvisina zita raJesu mukati, ndo zvawakapindira chechi. Uri kufambira zvekudya. Kutsvaga basa ndokwakunza pano. Wafambira zvekudya shamwari, uchasangana na Mr. Snake. Uchasangana na Mr. Snake. Adamu nemukadzi wake vainzwanana naMwari mushe. Satani akaona kuti ndikanoudza Mwari kuti venganai naAdamu, Mwari haudzwe zvekuita. Ndokubva ati ndichamirira Mwari atanga arayira Eva neAdamu zvekuita. Indouya ndovapesanisa naMwari nezvakarerwa naMwari. Adamu akanzi ukadya unofa. Satani achisvika akati ukadya haufe. Haana kuzoona Adamu kuti murume uyu ari kuparidza
Eva haana kuzviona. Uvengi waMwari akandisa mugadheni muno. Ndiani anoti Mwari akati ndinofa anouya achiti Mwari ari kunyepa? Ndiani anodaro? Ndiani anoti Jesu akati murayiro wakaguma anouya achiti murayiro hauna kuguma? Ndiani? Ndiani anoti vhangeri kanzi ndiye ruponeso rwemweya anouya achiti vhangeri ndeye kuti vanhu vawane ruponeso rwezvikwama zvavo? Ndiani anopesana nemharidzo yaMwari? Haana kuzviona. Satani ndokubva ati idyai, vadya. Satani akati zvino tatopedza zvoburana zvega. Takazoona Adhamu akunzi abuda, tofunga misina steki vakauya vakati mapesana futika vadzingwa vauya kunze kunoko. Aizviziva kuti munoburana. Wakaudzwa mishemishe usadye naakakuisa mugadheni, unoteerera munhu wese wese unopenga. Ndini ndakaenda kuisa mugadheni. Ndo zvaachakuita kana maamudziva romoto. Anenge achikuti waitenda vhangeri yangu, ndini ndakaenda kuisa panyika. Mugadheni wakanga waiswa nenhere. Hauzivi akakuisa mugadheni. Hauzivi muridzi webindu. Hauzivi muridzi wemuti. Wakateerera sei asina kukuisa mugadheni? The end result, kuburitswa mugadheni. Nonzwa achiti mubatei mumusunge maoko namakumbo, mumukandire kunze kweguta. Ipapo kuchava nekugenda-genda kwemeno, nekuti vazhinji vakadanwa asi vashoma ndo vakasanangurwa. Matthew 22 verse 12 to 14. Hallelujah. Simudza ruoko rwako ndinamati. Kana wakanga wadya, da kuti ufambe uchiuya kumberi kuno. Mwari wakarega hake kurangarira mazuva ekusaziva, asi unorayira vanhu vese kwese kwese kuti vatendeuke, nekuti wakatara zuva raachatonga nyika naro nekururama nemurume waakagadza, akasimbisa shoko iri kuna vose nekumumutsa kuvakafa. Wakaparidzirwa nhema asi dzanga dzakabrandwa dzichinzi tree of knowledge of good and evil. Haina kunge yakaparidzwa ikazarurwa. This is a tree of death. Walk away from the tree of death. Walk away from the false gospel. Walk away from an adulterated testimony concerning the Son of God. Walk away from perverted doctrines of men. Come to Jesus. Come to the true gospel. Come to your only means by which you can be saved. Jesus, the God of salvation. Father, we thank you. We honor you. There is no one like you. You are the tree of life. We thank you for allowing us to partake of this tree. Tinokutendai nekubvisa chikwangwari chakanzi muti wokuziva nekuisa chakanzi muti werufu. Takanga tadya tichifunga kuti tikaudya tichawana kuziva. Imi makanga maparidza kuti muti uyu unouraya. Hatina kuzvinzwa, hatina kuzviteerera. Tiregererei. Tinokutendai nekutiponesa neivhangeri yemwanakomana wenyu. Kudzwai nekusingaperi. Amen. Omberera Kristu Jesu maoko. Hallelujah. Tati vhangeri inonzi kuti inonzi kudya. Vanhu vakafira pakudya.